Sorry guys, network. Aminoti ichiri kuita kana ichida yesi Amanda mishi. Kana iri kuramba chinisa guys ndindikolera kudhuze nechi router kuseruko. Hello, fukai maruta hello gulesi muri sei. Ndisodere kuseri nechi router uko. Kana yaramba ichinisa ndinde kumba kwa auntie. Ndoenda kumba auntie ndo ane wifi iriti kuroom kwawo kukota suko ndo kune wifi nechi uyu che wifi. Saka wifi iriti ikoko. Anmona right saka ndatotaura nyaya yekuti ndasimuka papa ndaenda kuchechi kamai mwana pastor waenda kumberi pastor watanga kutaura mai mwana munoziva series of events that were happening last week akanga achitaura munhu uyu munhu wemuno mutswana hazivi zvikuitika handizivi but akanga achiti nemo ndakazobaya life ndikatira kuinterpretira paive nemwe muti mwe munhu aiti aigona tswana ngari mucomment section aitira kuinterpreta futi kuti munzwise guys akafamba nebhora zvokuti ndakasvika pakuti andakutumwa mozati guys ndikana ndikuzati handidi kubatwa musoro wangu kuchechi nemunhu kana kuti kudini guys mozati akati achipedza kuparidza achiti dzokerai pana Mwari aiudza ini soko rakanga ratumigwa inini musi woyo achidzokerai pana Mwari because nhasi Mwari if God is to come today konzi uri kuenda here unekuti apa akanga achisikirira social media kunge munhu social media apa handisi yangu tende social media here I don't know nyaya yakaitaura akarekera ku social media kuti kukanganiswa ne social media ndakati asi pane zvaakaona pane zvaanoziva hanimoona akati teki kudai akati kukanganiswa nezvinhu WhatsApp haitauri Facebook Instagram akatsika nemo guys ndakawana yangu ichirova ndakagara kumabench nemusi Sunday nzisikana makuiswa dry apply heat protector avoid the heat damage pa afro yenyu alright and unoti nomboni kana natori kama ndakapfeka bonnet ndatoibvisa izvozvo iyi bonnet irape ndangoda ndakapfeka bonnet ndatongoibvisa izvozvo anmona alright anmona anzi kuita maglitch anzi yakuita right ndakawa kuti kwanenge yakati ba guys ndikati Mwari kasi iri chero chinzwa kudini this is not two ways about this I have no doubt you are speaking to me. Ndiri ndega kumabench kuenda ndakabata phone iri pakamera. Ndakati Mwari apa mukutaura neni. Ndatora sika zvokutodaro neni ndatobuda zvokutodaro. Andichika apa ndichaitirira handisikuitira munhu kana kuti ndakuitira salvation yangu inini. Ndakuitira inini iyi salvation yangu imessage yangu yakanangana neni. Haina kuvingwa munhu. Anzi network yatanga futi. Stone manews. Yatanga futi guys network. Hanzi mapastor wakanokuona no this is a junior pastor Amanda junior pastor atinyanyi munhu anoto akabva kune mwe branch handondizivi handowana kana soko chida kana zvichida kuchaosangana newe Mwari vane message yako musi oyo ndo papitozoti kwa ndanchipadzwa kuchechi Mwari vanotumira message yakanangana newe vanotumira message yakanangana newe direct and that was directed to me handowana asi munhu wekuti anodei vanga vari pastor vedu vahombe ndaiti vanobopota chinidongorera pano kuda vane munhu wakatsvaga kuti naye kuri kuigudi nechishona tione zviri kufamba sei but no andiwana but no yanga itongoriwo message zvayo yanga yakanangana neni God was looking for me guys and inini remember ndaikudze papa ndichiti ndikufila ndega guys kuti no something is wrong but ndichadzokera paya ndiri kutadza muri kumember ndakakudzai paya ndikati ndikuzvifila andika but pamuri kuti nyararaika ndiri kuda nyarara but ndiri kutadza nditori pahondo attacks chaidzo guys ndandiri pamatax chaicho akasimba ekuti ndinofanira kudonha chako chakudzokera back to kwete matax ekudonhedzwa nemunhu inini ndaitorwa naSatani pache zvake I was fighting with the demon itself Satani pache ndiye angatanyatsokuya chindirwisa kuti ndidai imi monditsura modai indiwa kuti no hazviiti uya munhu angandijairi no you know like I was handisiti ngakuexplain ndaibvefini yetu kudini but ndine vamwe vanhu vakamira hanzo kapedza handina kunyera Amanda akati achipedza akati vanhu vada kudzokera pana Mwari pamberi penyu zvokuti kwa ndagarisa muchechi kana kuti ndonyara unonyepa iwe ndakaita kunge ndasundidzigwa ndichinda ndoga kumberi ndakaita kunge ndasundidzigwa ndakaita number 1 kunomira kumberi kudai so hanimona misi dzangu ndikatanga kuerera ndiri kumberi kudai makazviona imi ndofunga kela katira nekamera rakamira paside ndakazongoona ndiri kukamera ndave kumberi uko indakafunga ndasara kumabenji akatevera misi dzakaerera ndoga kudai kuti ndikatanga kuzvibvunza kuti Mwari pati Mwari saka upenyu hwangu ndivangogara ndichingori munhu anenge achingokunda yandivanga kumbofarawo ndichibudawo offside it means kuti ndiyo purpose yangu it means kuti inenge yatove purpose
Animona yangu yoyo guys. Ndakabuda munda pakanamatwa ndikanamata ndega ndikadzoka ndikatenduka musi yanga iri lodhisapa kamakona nakapfeka zve black and white and red and white anti lodhisapa kana chitwa lodhisapa chichimwiwa chirayiro chachiyane vanhu vanowanzopfeka zva black red nechichi animona ndandina kuinwa lodhisapa ndakati ndozvinzira case I am not okay with God. Why should I take the lodhisapa? Guys, kana muchiza kuti namwari panguva yo uchiza kuti ndodamata mwari ausiraiti panguva yo usatore lodhisapa. Unoita unozviunzira zvirwere unozviunzira zvimwe zvinhu zvakawanda. Don't ndakanzi ko ndikati no, I'm not in the right position to take this lodhisapa, let me pass. Yakadarika ndakairega ichidarika lodhisapa ndikabudamo asi ndakati ndichibudamo chandakanza first thing ndakabuda ndiri light. I was so light guys. Nakanda musati nanda kunyara kutaura zvekuti mwari panapa pa live panapa ndainyara. Musati Satan guys anokuta ende anotunga anoshandisa iwewe unogara uchitaura izvozvo ndione kuti unotanga kuti number 1 kushandiswa kuti kusa ndanda kutedza kuti nditi chakati kuti ndiudze mumwe munhu dai ndanda kukonewa kutedza kusukuvhura muromo nditaure ndanda kutotadza kunzo kunge ndakatsikiriko akunyatsa ku guys chinhu chinonzi Satan demoni chakaoma ende chinokuvigira chino paipa munhu dzochinzanzi Satan muurayi muparadzi akaya kuzoparadza nekuuraya ichokwadi pa 1 week. Look at what has been destroyed. 1 week chet. One nepandanga guys amen. Indangoudzawo imimi wokuti kana wo chingozoti wangofilawo kaposenga kangafanana nekandanga ndirika awigoni hondo yacho na uri 1. You will not overcome it uri 1. Guys ndakaita vamwe vanasisi wangu vari na America uko vakapinda paminamato. Ndakaita rimwe timu rangu riri na UK uko rakapinda paminamato. Richifona usiku kuti mukai malaiva ende zvazvinoita guys zvazvinoita uri kumutswa kunzi muka chimukai time yako tichisangana pamhepa patina mateka umwe munhu ari kufanira kuti kune live iri kuitwa yemoni moyo wako wakuda kuti guys moyo wako wakuda kuti nda ku live uri kudatsigwa kuna matani vanhu ndiwe moyo wako mumwe munhu ari kufonera from nowhere demoni wo haro remunhu so randisi kuti munhu akarifanira kuti demoni ndaona dziwa mini warione pandite madziwa mini nda uchinyepa iyo nda uchinyepa mino dzangu dzangokura but amufi makaita dziwa mini ingori passage animona umwe munhu atokufondera nzi kune live kumai weekend uyaimuone moyo wauda kuti tentoti uende koko guys ndikati mwari kana handisi kuenda ndakapesana ndati zvino kuti ndakapesana ndati ndodzima phone ndakati bvisa kumbovhara inosvikisa pa flight mode kuti vanhu vasafoni timboita zvema prayers animona timboita zvema prayers animona kuti pa flight mode chapa timboita zvema prayers ati muri kunzwa munhu ane Satani achita kukunanaira kukuvavarira mwana sendanga ndakavavarigwa ndakavavarigwa zvokutodaro ende panguva iyo pa 1 week the devil came to destroy and to steal akaba zvinhu zvakawanda akandibira joy antika honai panyaya yakanga ichiitika yaya antika andinawo ndakaenda kuti uya kuno kuuye ndikugadzirise they came to me rega animona but yakanga yakushandurudzwa unopona kuti kana ida kudestroy Satani nokudestroy audestroyiwe nemunhu unodestroyiwa naSatani yanga yakunzi vakaenda vakanoti uya kuno ndikugadzirisei of which that never happened like that animaona and after that ndakuzoona siri kuti kwakuzobuda zvimwe kuti apa pakabhenge paitwa zvikadai saka apa ndakufunga ndege ndangada kushandiswa kapa chichanga chodotika pambobuda izvi jikijika nokuziva kwandiri saka kwandiri nini ndino kushandiswa ndinope kuti paitwe nkirikiri Deliwe nkwena hanzi wari instando how are you Deliwe indozira chepe ndiye ndongoshandisa bvudzi rangu ndokuzira chepe atizori chimwe chete animona ndakunyasa kuona kwese ndakuona angle yese chinhu chakaipa kudai angle chinhu chakaipa kudai angle andichaoni chakanaka pangodai ndakutoona angle kuti uyu apa ndado kushandiswa apa poya imwe point kuti uyu adoni jairira uyu angle zvakaipa munozviziva angle zvakaipa hapana chandanga ndakuona chakanaka guys hapana chandanga ndakuona chakanaka chokwadi chakanaka pamberi paMwari chaipo pakauya point ndakuda kuti analyze point iyi ndotoona chakaipa hapana chandondichana saka ndo pandanga ndave guys ndo pandanga ndave ipapapa ndakandave pakuti handichaoni chakanaka zvese zvandiri kungotaurwa ndiri kungoona chinhu chakaipa animona ndiri kungoona chinhu chakaipa pane zvezviri kutaurika zvese zviri kuitika ndingoona chinhu chakaipa apa pazvimwe zvikuya ndo pakanga pakubuda nenyaya dzokunzi vabhadharwa mari indifunga paupenyu hwangu asina mbobhadharwa mari nemusocialite ndiana nondibhadhara chindibhadhara mari hapana but zvanga zvakutonzi vabhadhara zvese zvanga zvakungouya zvinhu zvakangoipa like zvinhu zvisipo zvinhu zvekudai kuti zvinhu zvekudai imimi guys socialite haritwi nerosikira nemunoziya
ukangobhadharwa mari chero zvikada 10 years zvichabuda chite kuti takavapa mari takavabhadhara haufi wakatadziri nemusocialite kana kuti kudini plus ini ndakazvimirira I'm very content ini zvandinenge ndichiwana hangu andimaona saka zvekuti zvese zvanga zvakuuya and the people zvandakanyatsoona kasatani anoshandisa vanhu vake ipapo anotora that iyoyo narrative yekunzi wazodai ndo yomanya ndo inotomanya munhu usanga kutoti vakabhadharwa I'm like saka chandibhadhara yangu zvokozi inibhadharwa handisati handina ena handibhadharwi nemunhu yandinayo mari yangu inini yokwana shoma iyoyo inondikwanira plus angandibhadhara achizvitane mari musocialite angandibhadhara mari ndodhura kubhadhara ungandibhadhari kunditenga unondibhadhara mari yekuti ndinganzi ndingabhadharwe kunzi tisadhimande vanhu vari kuda zvinhu zvavo inenge iri mari zvakandishamisa zvikandinza pandakati right fine pamberi nebhora zvaitika asi ndakazoti ndaona pamberi apa after everything zvaright ndikazona kuti but munozati kudini satani haashandisi mbwaka kana kuti matomboka satani anoshandisa vanhu ndo vanotoshandisa kuti vanhu vakutaridze kuti apa ona apa so iwe obva wajamba obva kushandisa futi newe wacho kuti ubva wajamba kuti apa neapa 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 guys but anyway what I'm just trying to say kuti ndakandaitwa huku guys ndakandaitwa huku nasida zvokutonyura chako chaiko asi I want to thank the Lord nekuti ndamwari kuti mangwana nhasi ndakugona kutomira ndagona kudzoka futi panapa tikagara ndichitaura kuti guys pane zvanga zvakuitika zvakati ndakanotendeuka guys pamberi pamwari ndakanomira pamberi pamwari ngati mwari ndaive ndiri ndakabvuma kupusa 1 ndaive ndakabvuma kupusa ndaibvuma kupusa 1 ndaibvuma kutukwa everyday ndichiginwa ndichinyarara 1 ndaibvuma kutaugwa zvakawanda ndichinyarara 1 ko apa sei ndakuti ndikadzwa chinhu chataurwa ini chezoti dzimwe nguva ndichekunyepa wai ndiri kuita jampi wai ndiri kuita hasha ndiri kudzitrigiwa kuti ndikwanisa kudaira kubva panyatsotanga musindo tobva musindo yacho chaperera pamaoko ndopa uchaperera animaona uchaperera pamaoko hausi kuperera mukutaura uchaperera pamumbwana ndakabva ndagara pasi ndikanzoti mwari ndidzoserei kana ndakagona kutaugwa zvakawandisa ndichiignore chinyarira kudai ndichienderera mberi kunge sebhura kunge ndisingazvioni saka apa pane zviri kuitika pachii chiri kuitika ndakabva ndangoti mwari kandibatsirei chekutanga kwanzi naro pasoba sisimeli mune problem yekusada kusaririra muchazvipfidza yenyu nairo pasoba chimbondiudzawo paunoti iwawo ndine problem sida kusarira pandakati handina pandakainda ndikanotsvaka vanhu kuti uyaiwo kwandiri ndapapi nekomendi yawauya nayo ukataurai chimbondiudzawo ndepapi do you know kuti ndiri kutaura kuti everything chakaitika ndakavingwa inini sekuuya kwaunogona kuita iwo weropa nhasi kwandiri kuti simeni ndine problem nanhingi tigadzirisei ndinoramba here handirambi saka wandakavinga apa ndeupi imbondiudzawo wandakavinga kuti uyai kuno ndeupi kana usingagoni kuteerera ropa ndokumbira kuti dzidze kuteerera and analyzing nyaya here I am not talking yekuti inini ndakazovinga vanhu kana kuti ndakazoita problem yakati I am talking about me being rejuvenated anditika wangu hakira wapinda sekuzanya iwewo uchazvireika zvokuhakira izvi ndikutaura my journey last week kuti ndakadzokera pamberi pamwari mushure mekunge ndakuona kuti kwandakuenda ndanga ndisingasaoni chakanaka ndanga ndakuvigirwa matombo ndonga kukandwa everyday and ndaitora matombo aya ndichidzosera nemuseve dombo rokandwa ini ndotora dombo riya ndokanda nemuseve zvinoyo zvanga zvisingasaiti kuti zvive right ukaziva position yako guys ukaziva kuti miyedzo inouya kuvanhu zvikuru sei inouya kune vanotenda inouya kwatiri zvikuru sei iwewo unogara uchizviti ndoziva mwari ukatadza unogona kuikunda kusaikunda miyedzo izvi unogona kusaikunda zvachose miyedzo iyi iwe unogara uchiti ndoziva zvikuru sei unogara uchiudza vamwe kuti mwari zvakati kana zvikakuvinga unogona kutadza kusimuka because the devil is trying to put a point out there kune vanhu vaunenge uchitaura navo everyday vaya kuti mwari akazonaka mwari akadai kuti honai uyu ndiye anogara chikudzai chionai zvaaita and what is going to happen there everybody is going to lose trust and faith in you kuti zuro uno vakanga vachitaura nyaya kuti zvikadai musadai nhasi ndivo vauya vachiita the same thing chavari kuita the same thing ndo chavauya vachiita that's how the devil operates anmona that's how the devil operates kune vanoziva vanonamata anditika you know what I'm talking about kune vanonamata you know what I'm talking about the moment and anokutageta iwewe wacho zvokuti
unosvika pakutadza kuti munhu sanobva ti saka last week vakanga vakandibatsira vakanditsiura inini vakandibatsira zvinhu ndikatoteerera zvinhu zvangu zvikatofamba but zvinhu zvavakanditsiura nhasi ndivo vari kuuya chizviita ivo vari paforefront saka mai avari kumboda kuti tiite sei handimaona ndo papoint yapandanga ndasvika guys ndo papoint yandanga ndasvika pakuti ndakati iko zvino zvindakatichiti ndikatarisa kumasoro daisoka ndoona nemumwe munhu chaichaiye mumwe munhu anonyazoziva how good you were to that person ka akutoti hapana zviripo paya ndo pazvanga zvave ende medzisiro zvaizopera zvakaipa because ukaona watongopindwa nemweya wekuti I don't care uya uya wanga wakuda kuita uchitipinda uya uya ukaona wapinda nemweya iwoyo kagaizika iwo kambotiza kwaunoziva kwawakatiza ka hazviperi murunyarara munhu anenge achindikutaura nemashoko ina handitauri nemashoko zvaizopera mukuacta ende paizokuvara umwe munhu andi muri kuona zvaizokuvadza umwe munhu unenge munhu achindikutaura nemashoko haatira zvemashoko inini ndoti manje ini zvemashoko nezvinyadza handizvigoni handiwana tichangopedza gemu racho panozopaizokuva munhu you see how the devil works pandokuziva kuti satani uyu akaipa handimaona why akangwara anouya ipapo okushandisira panzvimbo ipapo kuti tadze kukunda agokupa futi nyadzi guys denda ndiri mumwe nokuti handibvumi kuteera handibvumi kudzokera kane nhasi ndisiri kugara panapa ndichitaura zvinhu zvakadai handimaona ndingade ndisina kuti ndimire panapa ndichitaura zvinhu zvakadai kuti veduwe zvakazodai zvikazodai because ndinga kunyara kuti nezvandakaita but ini ndinototaura guys ndotoya ndichitaura ndakazvimirira because ndizvo zvito zvinenge zviri panguva iyoyo paground ndo zvitori paground panguva ino handimaona ndakatoona kuti ndatonyanya ndatopinda muzve ende kupinda kwacho ndakangopinzwa so easy and me thinking ende akandivigira chinjano zacho ndoita everyday satani kungouya kuvanhu kungoyangoti teta problem tokumbira kuti tipinde pakati noti tamboza taona kuti hatisi kutoga tisi kugona kunzwisana then I jumped into it alright no problem sisi mati muda peace then the next thing boom it went out of the hand and it went spiral and it turned it zvakajika zvikatena zvese zvika 2 minutes ndandiri kutaura kuti sakuye ndanda kutof inini ndega I was losing control ndanda kutadza kuzvikontrola inini wacho I was losing control on myself inini wacho I was losing control on myself munhu achiti musapindure ndikangonoti ndebva ndasangana nezicomment riri kutaura negative about me indambobva kuti kune munhu awaraita ndichapindure ndakutoendapo kunorigarira zvandanga ndisingaiti makorese network iri kunetsa. Hans, I hope you apologize to Father Diaries. I did, my vana. I did. Because in his name, murume wana singatauri. Hatauri. Social media the kamtana ngura inoshanda say dindi. All right. Akanzwisisa, but that does not mean that I have to abuse respect yangu kwaari because of social media. Ndanganda kupinda nchitevedza comment one by one. Chitotaura kuti I'm prepared. Network yedu itachitiza guys. Paupenyu pa life yedu yatinayo ka tine vamwe vanhu vanotouya pane munhu unona tiri pakati pekutaura nekuonesana nekupanana matestimony ini testimony yangu ane ndichikudzai guys it's my testimony Satan ashai munhu anoshandisa kuya kuzoda kuti mubude offline the likes of Ropa Soba I think panapa paka we don't need people like you ningi sanda kubloka ningi wangu Ropa Soba vebva ndikudzikuza nchidai so urikona repentance yandakanoita inini pache zvangu ndega ndikaita 2 days zangu ndisiripo pasocial media ndichita talks dzangu naMwari kuti Mwari zvinhu kwazvakuenda uku pandapinda ini ndokuzivai Mwari I know you Mwari ndinokushumbirai ndinokudai ndinokunamatai ndi munhu wenyama tinorasika one zvazviri kuita it was muri kutaura neni kuti ndidzoke panzvimbo
anditika, and you are coming now anditika wouya nezvinhu zvako zviri negative anditi kuti vanhu makazi munozodzwa one side mozodini atidi vanhu vakaita sewe dei wambodzokera pane kudzokera kwandakaita inini unotsvaga Mwari ropa soba dzokera unotsvaga Mwari andika akuitirewo nyasha ubudewo munyaya dzisinei newe sezvauri kundipa advice yekuti makanga manyanya kupinda munyatsi dzenyu iwe uri kupinda munyatsi dzako andiona kuti wauya paplatform panapa hapasi pako hapana kudana wauya ukatopinda munyatsiri dzako ropa soba watopinda munyatsiri dzako saka ndoda kuti uzvirege kupinda munyatsiri dzako zvikuru sei pani paplatform anditika because utori munhu ari negative. You are a negative somebody. Pinda 2024 ini ndakatodzokera pana Mwari ufunge ndikati chema ndega it do the same my sister zvichakubatsira because you are very negative. You are taking this social media too far and you are taking this social media kuda kuti iwe ndiwe unoziva vanhu vese vari pasocial media zvichakukanganisa ropa because social media iyi hauinyatsi kuisiva hauipiwe saka chirega ndichikubloka nekuti tikaramba chiona macomments ako ari kuuya nawo ari negative tingatozodzopesa tafananazve newe. We are trying to stay away on everything that is toxic and negative. Chinhu chichada kuya chitidisturba nekuti bvisa pazvinhu zvisina kumira zvakanaka. We are blocking because we want to stay tiri muright path. We are not perfect. No one is. You are not perfect. I am not perfect. We are all not perfect, but we seek to be righteous in front of God. Hanzi tinowa tichimuka semuzambiringa, tinodona tomuka, todona tichimuka semuzambiringa. Kudona tse tinobvumidzwa kudona, chakaipa kuramba takavata pasi kana tadona. Shoko raMwari rinoti timuke. Saka isi kana tamuka munhu akaita sewe ropa anozouya oda kudzosera vanhu kumashure nekutaura zvinhu zvisiri izvo atizomudi. Saka nemasoko aya muningi wangu ndinoti uve neChristmas yakanaka. Mwari vakutungamirire, Mwari vavhure njere dzako, Mwari vakuitira zvakanaka udye Christmas ino, vakuchengete uri mutano kuti gore rinouya. Bye bye. Right. Vaenda saka tavaindisa hedu tati vachinda vanga vevanodi vanga sarira vanga tozoni chega vanhu chinotaura vari kuma next door pano apa aiwa atichadi hedu atidi right anmaona. So guys, I just want to say let's be careful guys. Social media tinoiziva takaya kudhara but yanga yato inotinyudza wakarivara inokunyudza ende kune vanotoshandiswa na Satan paside vanenge varipo vanotouya andimaona vanotouya be it in a form of a human being kana in a form of ghost andimaona ndangave ne time in my hands kutadza kuita zvimwe zvinhu kutadza munozati kune vamwe vanhu guys vakatoenda kuholiday nemari dzangu ndaitadza kusimuka kuti ndinde kunokoreta mari dzangu chiti ndisana chituka ndoda kupindirana navo ndoda kupedzerana navo mari yakainda. That's how bad it was. Ndine vanhu tu vakana nemari dzangu musaneva vanotora mari pane handichazoti ndipapi panga ndipapiko ichi papa chipeji chezimnoise makers kana tipa ndisi panga paiswa chivideo saka naikomenda ndakagarira vaikomenda negative ndichidaira kusvikira vanhu vakwira vati yetsanga nemune mari tore mari yako uinde tiri kumakombi ndakazoti chova late munhu akati afona kudhara kuti 2 hours takamira tainda nemari ende ndizati kushazoiwana yahondo. That's how bad it was. 1 week hazvina kana kumboita 2 weeks. 1 week chat. It was that bad. 1 week it was that bad. 1 week hazvina kana kumbotora kana gore kana tichi kana uri wekwa Mwari cheko hazvimbo 3 days ka 3 days Satan anenge atamba newe anenge akutambisa nhova chamutengure chaicho unenge wapinda bisi unenge wapinda. Ndakanga ndiri moto ndakagara ndichigarira comment kudai vanhu vachinda nemari dzangu mufunge makati ndichanokusira ndasvika nanhasi haisana ndinachandakaisigwa pane paichabuda anenge akutoti haiwa kondichava ndozoona kana next year kana ndadzoka nekuda kwezvinhu zvisina nebasa rese. Satan zvaanoita nekuda kwaSatan nekuda kwehasha dzaanga atondiputira Satan. I drove all the way from Rustenburg kunobata Boxburg tichienda well. The intention was not to fight, but ndazodzoka kuno kuchiti zvapera ndichika kundituka ndanga ndakufunga umwe mweya ndoda kuza chokwadi kaisa mberi paMwari. I don't want to lie, ndotara chokwadi tichibva uko zvapera izvi tadzoka kuno utati zvapera ka akazenga kundituka kana ndanga ndakufunga umwe mweya usiriwo animona ndave ne I don't care attitude. Ndanda kuti uyu ndiye anoda kupiwa lesson yekuti anofamba chidza vanhu kuti musangofamba mchingo apana chaitika kapa pakuda kuchipa chizoitwa action ndo kwanga kwawa nefungwa dzangu ende kuti munyatsoona kuti Satan anokushandisa svika panodaka ndanga ndatora nevamwe vanhu vatimu mukongwa kwachiti simeli mukuita seiko ona mira chipedze ma sports
mina tipedze masports zvekuti denda angoti tingade tikutaura zvimwe pana pano ndakanyarira kuti ndine guilty conscience isingaiti kuti noti zvinozo mweya wako unozoenda kana waenda wakufunga manje apa pamwe waauthorize kana kuti waita zvawaita andimaona wakuzofunga pai anzi naevangelist amagoni ndosimena ndoziva eish sorry evangelistic and sorry anyway ndaitodawo minamato yenyu ipo pai andimaona ndakanda kusvika papoint iyo point of no return yekuti aruramba uyu munhu anonditukane zera neni anonditukane size neni ane ndandayo nemweya kutoona handizoti ndingati chii but pane pandandasvika papoint yekuti unoona apa vanhu vanenge vachikugila zvimaclip ka unotanga wati rega ndibhadha handiblock wabloka people are bringing clips to you zvavanoziva kuti ndakati handidi apa pandaisimboiginowa maclips this time ndandisiri kuiginowa ndaitochivhura ndochiteerera ndoti right ndogara pasi ndotoda kumurongera dent mwari vandiregerere god forgive me mwari ndakakumbira regerere yes but ndotenda kuti always you are there kundidzosa because ngadei tikutotaura zvimwe ndakati ngadei ndakutozota guilty mwekuti hameno paitika zvimwe zvinhu pandakanga ndasvika vakomana musatuke vanhu South Africa please ndokumbira wangu nemweya wamwari ka vanhu tinotukana tinokonana ka tinoita misunderstandings handichimaona but kamweya kakaka ndokandatozoona kuti no man no vanhu vakawanda vanoita izvi vozoregreta after kana zvaigona tiavoide hedu miromo yedu ishi nokuti muromo une simba unongotaura but zvinozoitika after uchiti zvapera ndiri kungotaura you never know ndanga ndasvika ipapo mberi pamwari chaipo ndanga ndasvika ipapo pakuti uyu kauyu uyu ndiye munhu achadzokera kuZimbabwe achinatsokudzwa muti John akugariki ndopana ndavi ende ndakabva ndaita maminyenzi akabva tumiga nafota nemukona mangu akanga akakuti say the word tipedze masport say the word we don't want you to be involved but no matter what was going to happen guys I was always going to be involved because ndechitoziva kuti chichaitika so ndangotenda hangu mwari ngoti andina kusvika ipapo ndakakumbira regerero kubva kuna Father Diarisa ndikati ndizoti ndanyadzisa ndakatombonyadzisa ndakunyadzisa zvokuti ndiwasi munhu social media but samwe unogona kusandiudza kuti ndazviona but kune munhu anenge atokutumira chete I'm sorry ndakakumbira regerero munhu akandinzwisisa hake ndikati mwari imi ndimi mune final say ndimi munoclear mwoyo wevanhu anditika zvakare ndiri pano pazhinji kudai handisi munhu ari bad handisi munhu akaipa ende handina nyaya dzemunhu wandinohakira kana wandinovinga kuinbox kuti uya kuno naiwe ndite nyaya yako people they come vega but kana uri patarget panguva iyoyo panoitika zvakawanda zvokuti munhu usanopedzera ati ndiwe wakavavinga iwe usina wakabhadharwa iwe usina handibhadharwi mari naany social because nditorika handina mari but I'm comfortable guys ndo chokwadi chiripo I'm very much comfortable handina mari but yekuti inini ndikwanise kurarama zvandoda ndinayo handimaona so ndoda ngotenda mwari ndichiti veduwe zvakare takuda mona iyo zvandokudzatisa nochinanga chia nemwe angle yakayo ibirthday month yangu ishi taisosvika pabirthday ka patoitika zvimwe zvinhu zvihombe zvakawanda but mwari wakangondidzorawo nguva ichiripo nekundotisa netimu rake rakaramba richingouya kuwhatsapp vanhu vaifona kana mweya wakakugara dzimwe nguva uchinyatsofonegwa nemunhu waunodawo hauidayire foni uchiti andawo ndidzora chiko ngandibvire ndozvandatoita nechemwoyo unoziva ka vanhu vako kuti ava kuda kundudza kuti chiko havasi kuziva zvandiri kufila ngavambondisiya vachafona vagofona ndakaiginowa kudai foni ndichiona vachifona ndakaiginowa kudai because handisi kuda kudayira chandiri kuda panguva iyoyo ihono hasha zvadzinokuita chere iko saka zvaanoita kusimuka kubva pano kuenda kunobuda uko boxback tichida kutaura chokwadi pafear guys tatanga hedu tichiti hatina kuda kuzogwa hondo but things ended up escalating handiti ndakapinda mumba handitika memunhu kodei akatora banga akandibaya let's face the truth hapasi pese paunowina dei akatora banga akandibaya ndabva kunoku 2 hours 45 minutes ndichipisa mafuta for what chii chakanga andituka chandisina mbotuka pasocial media chaakataura chinyuwani chasina mbozera chakataurwa ndichitukwa nacho pasocial media chii hapana but at that moment zvakaitika
at that moment zvakaitika ndakaona sekuti ari kundisaiza, but ndagara ndosaizwa amakore ese pasocial media zvichingopera, but panguva iyoyo ndakati ari kundisaiza. Pano tinonyatsa kudza tinyatsa kuona kuti tinobvuma sometimes kushandisika nasatani zviri easy, zviri easy, zviri easy. Dei akangodoti ipo paya pandakabanga mupurisa, chero banga mupurisa idotiza chaiko chaiko anga kamira pakachaya roya roti dyo pamoyo. Nekuda kwei, nekuda kwei muchidzokera patakaenda musiyo muchidzokera panyaya, ndofunga majority of you now know the truth. Musiyo watakaenda panhingikiri pakauya Toki, ndakaita sangana navo vanhu vese vaya vari pamwe chete. Dhume bakabata kamera akaenda kwavanhu, ndikasvika ndikatana makazinzwa chokwadi, handiti makachinzwa, but zvazvinoita panguva iyoyo satanika anotoconvinza even the other party chinyatsoziva chokwadi kuti iomese mwoyo iti nhema. Chokwadi makachinzwa. Pandakabvunza kuti imi makandipisa chii chakaitika vakomana imi, it was explained pakamera. Ndichitobvunzawo mubvunzo, we were there pakamera, iripo life iyoyo. Satani anotoomesa mwoyo kune the other party kuti kunzi inema ndikunyepekwa. The truth makazochiona, makazochinzwa paya. But anyway, ndizvo zvazvinoita, zvinoitika. Anditika, I am not justifying my actions and I will never justify my actions. I said sorry. Anditika, kune mwana waya, I am still repeating again, it was one of that moment evidenced. It was one of that moment. You ask me now what happened, I can't explain what happened. But again, I would like to say from the bottom of my heart, I am very sorry. I'm very sorry. That whole thing was a misunderstanding, and a misunderstanding. Right now, you still find which chokwadi chiripo. But on my part, side you blame and because I was supposed to be the bigger person, the bigger sister. But in Dindaka jump. Dindaka jump. And Simona, Dindaka jump. Dindaka jump. Because something was, I think something was supposed to happen, but something was supposed to happen. Ipo paya pane chinja vanga kuitika chiombe chakaipa, but Mwari vakazongozviramba zvavo, vakazviramba Mwari, because Mwari vanorwira vanhu vavo, Mwari vanorwira vanhu vavo, vakazviramba. Pane chaifanga kuitika ipo paya, ende pane chinhu chaifanga kuitika ndotozopesera ini ndatonzi ndiwe, kana kuti nini, pane chinhu chiombe chakaipa chaifanga kuitika ipo paya, to me or to the other party. Chiwombe, because pandazi ndadzoka ndakunya ako ndituka maika ndaenda kuona sekuti chituko zvinochamusira izvi ndakuda kunyatsa kuchitamba game chaizvo, but no, Mwari vakazviramba zvakare, Mwari vakazviramba. Ndongotenda Mwari kuti mwoyo wangu wave light. I'm just light now. I'm not even ashamed to say it, and nyari kuchazvitaura nokuti ndo chaipo chaipo pandakapinda napo ndo zvandakafira, pandakapinda napo ndo zvandakafila panguva iyoyo, handiti maona ndo zvandakafila. So ndangoti ndikudzei my journey for the past week, anditika ne life yepa social media. Life yepa social media guys haina loyalty. Life yepa social media haina loyalty. Ndoti mugare makazviziva. Yes, pane team ningi, pane team ningi, pane team ningi, but there is no loyalty. Naso unofuma uchinzi wakanaka kune munhu, wakanakira munhu. Mangwana unofuma wakashatira munhu, mukangokonana unofuma wakashatira munhu, unofuma watowe iwe munhu akaipa. Ini nangu ndakazvimiririra, I am not perfect. And I am a sinner. But Mwari vandibatsire. Zvizvo zvandakataura kuti kumasocialites uku kune nditaure zvakawanda zvimwe. Munoziva kuti pa last 2 days apa vari ku WhatsApp group vanosiva. Vari mu WhatsApp group ndokumbirawo munyore mu comment section WhatsApp group redu. Notice pa the last 2 days ndandisi pa social media ndokwana ndiri ku WhatsApp group vakudzei zvaitika. Satani akaramba chiuya guys. Satani akaramba chiuya. Vari mu WhatsApp group ndokumbirawo munyore zvandakakusenderai mu WhatsApp group mukaramba muchiti sisimeli rambai musapindire, musapindire, nyorai mu comment section, nyorai mu comment section. Guys, people kept coming back to me, kept coming back to me. Muri kuti nini ndikutsvaga vanhu, ndine mas chats ne screenshots ekudzoka tizvizodai ndikati please hell no. Inga ndakataura wangu kuti nyaya dzemasocialites handichadi. Ipapa the last 2 days is the last 2 days. The last 2 days
the last days my diaries like WhatsApp, please say vakati no 2 sisimeli tibatsireti ndikati ndipe asi muri kudi muyedzo asi muyedzo here vasikana zvamakaitika muna kuzviona makundidanazve haisi muyedzo here ndakangotora screenshot ndikati kune vanhu vekuwhatsapp group nekuti timu rangu I still believe kuti they are loyal right now ndikati vasikana honai vakati motirai mamushurigwisi ndikati muyedzo at least for now I now know kuti ndikurwiswa naSatan. I am not even mindro dzangu ndakaipinda ipapo vaitoti mindro manyama because ndaitosponda kuti no thank you, I'm not going to interfere. I told you I don't want anything to do nenyaya dzemasocialites. 2 days dzapfuuraidzi, Saturday neSunday. Tsitsi aripo maiona message yatsitsi venengai message yatsitsi, she's in the WhatsApp group. She's in the WhatsApp group. I don't want to get involved. Please leave me alone. Your message yatsitsi iverenge, she's in the WhatsApp group. Ndakasenda atori machats. Anditi maona. So 2 ndikati vedwe ndibedziregerereyo ndisiyeyo please. Andichadi. Ndakataura pajekerere wangu kuti musandipe nyaya dzemasocialite, regai ndidzokere makudzoka futi bheki kwandiri nenyaya idzi kuti nditange zvekunzi ndini ndatsvaga nyaya dzavanhu ndindodzida, ndiregerereyo please. Endai kumwe munoita macontent kumwe, ndine content isingaperi pano, haiperi content yepano because I'm very creative. I am very creative. Ndofunga ndakupa inzwisa yemaskits guys, ndakupa inzwisa yemaskits dzati tozvigonawo, hanimaona tozvigonawo zvemaskits necontent isingaperende izvo zvinhu toshaya kuti nemaskits because ndinotori ne 100,000 iri wati ari mumusoro mandakato andinawo. Antimaona hopo kuti shaya kuti naino kuti timebva kaenda kumusha ngade izvo zvitatoyo kumberi tinacho chipo chacho kudaro. Hanzi be careful people who are bringing themselves to no. I know Melodious ndinopindura manje mindru dzingori right bedwe ipaiwo tulani bazana bazangu ndinopindura zvokutoti handidi kana ndakati handidi kuinvolved handidi kuinvolved period handidi. Ndakatovigirwa chimwe chiclip chaihusatsitsi chekuti simeni mungatedzera vanhu here dzobatsirai dzokerai munobatsira honaya ndikati please leave me alone. Masocialites akawandisa indai ikoko siyana inini ndinohakira nyaya dzevanhu makati ndinokambira nanyaya regai kuye vanhu vasi vari nava chandangotenda Mwari right now ndechekudai amai vaiva vandakainavo palive vaya vari kuda vekuya vanga vachiti varuda kustroka kusaidi vaya ve7000 vaya vakandifonera nesuro. She's much better, she's very much better. Vakandifonera nesuro mufunge chero kutaura kwavo nezuro taiti nasi ndikutaura nemunhu ari live, hanimaona ndikutonzwa kuti ndikutaura nemunhu ari live. Vakatoenda kwadoctor vakanga vakunzi vaita mild stroke, vanga votostroka zveshuwa nekuti gumbo ravo iri hanzi ranga sikasase ruoko rwanga rakuoma kudai, saka izvi vari pamedication yavakapiwa but she's feeling hanzi ndakafila better ndiri nani even after tachaura kuseri navo and what she's okay, she's better. So I'll bring her Friday mutaura navo sezvo paripo pavakapromiswa nzichi mari chauya, but I was so happy nesuro because she's now vakafona chitaura kuti ndiri kuhandisa ndikati kudini madiaries munhu hanzi ndaiuya pamadiaries but ndasingafollow izvo kudaro ndaingouya ndodongorera ndoenda ndasinga but munozati pandakatanga iko zvino kufollow dai ndikuhwa kuti ndave ndichiri kupora ndava murecovery because ndakamamune mashoko enyara dzaibuda mucomment section paitwa live. Anenge ari mamwe acho naye Hani Smith, mamwe acho anenge atori ma-upcoming here, anga asitombori ma-upcoming. So you did help someone. Yes, at least I helped that lady. She's okay now. Kana msika ndogona mfonera right now. I can call her right now. Munzwe. Ndogona mfonera right now. Team get mfonere Tinzwe. Munzwe. She's okay now. Munzoti. Ndiye the same person yakauya msiyoya. She's very much better. And she's now on medication. Antika anga atona sokuti life isina basa. And asingasaindi kuno kuhospital kana kuti kudini achiti ndogoendirei. And even ine kosi rachona anditika I managed kumubatsira kuti aite kosi awane kosi rachona, saka kune vanhu vachona vakataura navo kana vachizowirirana izvo zvave kwavari achibhadhanika nditira kumufonera.
vakadzi mafonera titrai kwafonera direct kufonera direct. Wakadzima phone. 0. Wakadzima phone. But she's such a nice lady, say. Vanga vatostroka zveshuwa. Doctor akatokonfirma kuti manga matostroka. Anze yavanga kuti inonzi mild stroke kuva toda kuti hameno kuti zvaizoguma nekuita sei. Animona. But I'm happy kuti at least now she's okay. Chavabata kana chavabata chavaita kuti mutaure navo munzwe vaka vanzi ndakatobva ndatofollow page ndakutogara ndirimo ndakatoti kokunotora mapeji anototaugwa nyaya dzinoda because ndikutota catch up kumashure nchidai kwanzi ndatove relieved zvokutodaro ndikati tinotenda mwari at least pazvinhu zvese izvi zvakaitika guys pane one wo chiri positive chakabuda mai afa pane one wo chiri positive chakabuda mai afa andimaona so ndo pandinongotendawo hangu kuti at least one positive thing came out kuna mai ava she's well hakuna chinhu chinokunda health yavo andimaona hakuna chinhu chinokunda health yavo saka kana vachiti vave nani kudai plus takatogona kutombotaura 30 minutes nyaya yatichiseka kureva kuti vadini vave nani zvechokwadi paipai vaingochema mungangodai 2 minutes votochema ngodai 2 minutes votochema but takatotaura nezuro kana mbochema kutonzwa kuti voice ravo rakatochinja anomaona saka ndozvinoda ngoti ndamwari saka pasocial media guys up ndoda kukudzai chimwe chinhu chidai takunopedza gore takupinda muna 2024 pane zvinhu zvakawanda zvichaitika apa handitika avoid ngatitraye by all means kuti avoid ngatidzora nei imi mukandidzora unofanira kukuteererai ini ndikakuonawo ndikauya ndikakudzorawo kuseri unofanira kunditeererawo pane zvinhu zvakawanda zvichaitika before 2024 pane zvinhu zvakawanda zvichaitika before 2024 tikutaura pasara 3 weeks dzasara chete 3 weeks dzasara pane zvakawanda zvichaitika uchawange uri part of that andika kune vamwe vakawanda vekuti pachafiwa pachakuvadzwana pachaitwa sei kana zvichigona kuavoidika zvimwe zvacho please avoid pasocial media pachata tisaone denga tishi vazhinji venitexa kuruna denga noda kusocial media and I used to preach about it inini wacho chatadza kuona denga iri noda kusocial media nokuti social media ine madouble standard guys sometimes isusu vanhu vamunofollowa tine madouble standards ine madouble standard 1 minute anditika chinhu chikaitwa nauyu chakanaka chakaipa but the same thing chikaitwa nauyu chinhu chicho chakanaka ine madouble standard pasocial media apa muna mato wangu dai masocialites isari pasocial media anditika hatikwanisi kuti tingaita mafriends we cannot be friends we can't be friends because puzzle inyaya yecontent ndoda kuudza ichokwadi inyaya yecontent pasocial media munhu anenge akutsvaka inyaya yecontent nemasters nemari so in the process hatifungire zvimwe zvinhu zvakawanda kana kuti vanhu vakawanda chezvo zvataita ipapo dei zvaigona masocialites we are not supposed to hate each other but mumwe nemumwe ngogara kwake handitika tichingorespectana mumwe nemumwe ari kuspace yake sezvaari that way zvinoita kuti us as well we don't confuse vanhu ava not follower we don't confuse vanhu not follower mumwe ongoita yake anoita kana kuri kutuka ongotuka wari kwaari umwe achingoita anoita kwaari kokoko handitika and topanana that respect yone inoziva whatever amene space tongodaro amene umwe nomachimwe anoita handi zvokuenderana kuma inbox inangu regai ndigare ndatotaura pano inangu please don't come to my inbox inangu handidi handichadi don't come to my inbox nditorira iti ndakadai regai nditambe nditaure nevanhu ivava vepano pasi padiary sava kuwhatsapp uku ndinotaura navo makore nemakore tichitaura nyaya tisatamboita any problem so kutaura navo kutozvipa nguva yangu nditaure navo that is very poor hanzi comment section also yakaipa ine vanhu vakaipa vakawanda we know but remember to comment section fungai maruta aisi pa spotlight vanhu vari pa spotlight ndiwe ndini masocialites sa comment section ndakazviona ndiri mu comment section ndikaya comment section nditaura zvandoda kune mweya wako we comment section wekuti unotaura zvaunoda uri comment section because uri ku comment section but remember avana problem avari comment section apa
ende havasi paspotlight, vanotaura vachidarika ari paspotlight eitagona kudaro because tine madouble standard akaipa akawandisa nhasi. Stereki tine madouble standard akawandisa zvokuti do zvino zvichaita kuti kwanzi pana taxi owner akapfurwa musoro. Ndopaona kuti life is too short kuti titakura nemagaraji nekuda kwecontent. As much as people are looking for money, we are looking for money, but I believe kuti mari inongouya tinongoiwana zvakangonakawo mari nokuti mukazvitarisa kuti content yedu zhinji kuti uite mari svinu pasocial media unge uri munhu anodi ane controversy. Ndikunyepa here guys, ndikaita controversy content inosimuka, mari inowanda, star chairo rinodikwa. Ndikauya ndiri controversy ndichikupai makuwa evanhu, ndichikupai ndichituka, ndichishora vamwe, ndichiseka vamwe, content inowanda. Ndikauya ndichitaura nyaya kuti kana nematips ekuita mari next year 2024 unogona kubvapo usina kana 1 star wawana. Ndikunyepa here. Saka it's now up to us to be very much careful. To be very much careful. Content inotikuvadzisa. And I chat in the process instead of tiunze vanhu together, tibatanidze vanhu, tiunze vanhu together, we are breaking people, we are destroying people because nenyaya yecontent. Pandichauya ini ndichiti chakati nenyaya yecontent uyoti chakati vanhu vaya vanofarira uku nevanhu vanofarira uku patove nekuparadzana pakati. Patove nekuparadzana pakati because patove netimu ningi nekuda kwecontent. Saka ndoda kuti muzive team diaries pa social media it's all about content, it's all about money. Andi muri kunzwa? It's all about money and content. Zvakanaka chaizvo kuchinzi muningi apiwa mari akana achitaura yega kuti ndobhadharisa inini handiiti chinhu chemari, ndipe mari ndidai. Zvakanaka zvichitwa neumwe. Ini ndikazvitaura even iri jokuti ndoda mari zvatoipa double standards. But tikutaura same thing. We are talking about this. It's the same language that you are talking. Same language yatikutaura. Kuti ndati nhasi munotondipa mari because munototi ndoida chibva matondipa mari iyoyo. Kuti mwanzoona kuti inini mari munotondipa every day handimukona zvatoipa kumwe zvanaka kumwe zvakaipa but the same thing. Kune vanhu vanogona touya panapa mamwe masocialites ouya achiti kwai ava vakaparadza vanhu ava vakazodistroya vanhu vakazodai zvakanaka kuchitaugwa ava vakaparadza vanhu kunze nevhengi. Ivo vari kutaura vachona mukadzokera kumashure kunotsvaga kuti muzive nyaya zhinji dzevanhu kana macelebrities epasocial media dzakauya nani. Same people when it suits them uku zvakaipa kwavari zvakanaka. Muziva pasocial media mimi guys kuti nyaya zhinji ndakapusha pataura kuti pane pandakambotaura ndichiti but guys nyaya dzevanhu vanenge vachida kuviga even marelationships avo but kune timu rinoenda kunotsvaga kunobhadhara mari kutsvaga kuti ndipe gist rekuti this time muninga melaritanana nani kuti auye nayo secontent. But ndanga ndakaviga ndinamubudisa munhu wangu pasocial media maenda kunotsvaga kuti ndikudanana nani kuti muuye mupe vanhu gist semakuwa. But mangwana the same people will come and say upi aiti nyoka uya akazodai ko vanhu vese ava makatanga kunotsvagira nyaya dzavo nichiburitsa. Masocialites ngativewo sometimes ngatingodzidzai kungove vanhu vekuti we don't confuse people. Double standards before usati wanongedza mumwe kudai tanga watarisa kwako iwe, tanga watarisa kwako. Vazhinji kubva kune vemaskits vemakomedzi vechi vazhinji nyaya dzachitanga dzisingadzizivi nyaya dzavo dzine vanhu vainda kunotsvaka nyaya idzo dzichibuda. Nhasi ndine nyaya ningi dzimwe dzekunyepa zhinji dzekunyepa. Nhasi ndauya nenyaya ningi mangwana nhasi nenyaya ningi vamwe vasingatomboiti kana zvemadrama. When it suits them zvakanaka kusaidi kwavo kwa uyu unenge uchingodzwa zvinhu zvekuti vakazodai paya. Double standards. Masocialites ese hatisi vatsvene veduwe, hapana vatsvene. Ndikutaura izvi nerudo iDecember. Hapana vatsvene apa. Yes, content dzakasiyana. Mune mwanta content yake mwanita yemakuwa mwanta ichi mwanta ichi. Anditika kana wagoda kuchinja nekuzvigadzisa tekupa unopiwa chance nevanhu
people will give you a chance to see kuti zvechokwadi wakuda kuchinja wadai, but rega kuzoramba uchingonongedza vanhu as if imi mari maitononyukunyura nyaya dzavanhu muchiuya nadzo pasocial media, kunonyukunyura nyaya dzavanhu muchiuya nadzo kutozvika pakuchiti vamwe vazosvika pakuchiti tisi vakuru vavo tisi tinenge takabata fresh gist, inyaya yekunotsvaga handiti. You can also dance, joke with us, having fun, not only helping. Yes, I know, honey. I know. True. I know for a fact. I know. Hey, tukuzvona sometimes mchemberesa kwako kuti tinenge tichiona. Kuna tiki dzinotiginuka. Kuna zhinji tasingazivi, isa chamwe tasinga munoziva handizi kuti paupenyu ndingati kudini. Pane vamwe vanhu kuti paupenyu sometimes ka but ndo zvazviri hazvo like content ndo zvairi. Amuna kuti mkaenda ku Nigeria kuna Kora Obidi. Kora Obidi, all the bloggers vanotozati content yavo vaneiwana pana Kora Obidi. Vanotozati content yavo akangokosora chete vati wana content, akangodai vati wana content, but zvinhu zvaataura ndozvavanodzosa. They don't go to the extent of going deeper and deeper kunotsvaga kuti Kora izvo zvarikudara ari kuvata nani. They don't. Isu kwedu hatizogoni hedu, tinoda kunonyatsonotsvaga tozodai mangwana kana ndazofunga kuti vanhu vaya vauya ndakuda kuenda kugood book revanhu vaya, ndakuda kunatsudza kuvanhu vaya, ndoya ndichivapraiza kuti vakanaka vanhu vaya, vakazodai, but you started kuunza zvinhu uchidestroya, uchiuya uchitsvaga nyaya uchitaura you started. Nhasi waona kuti hakuchina wakuda kunozama kuita zvinhu zvinatsurudza kunoita munhu akanaka. Come on, let's drop this double standard, man. Let's drop this double standard. Imwe yacho inozonyadzisa, because we know you. Imwe yacho inozonyadzisa. You guys can see through us. You can see through us. Hamupengi imi, you can see through us kuti nasi vanake njuwa mbuya uchitaura kuti vari pachana nhingi, havarida nanhingi, kwazoenda vakadai vakazodai, iko zvino kune muchazviona, mirai, mark my words, muchazodai. Kana zvakunakira woya kuti vanhu vaya ndishuwa ini ndozovafarira ini ndisisi vangu vaya zvikazodai ningi vakazodai zvikazo come on guys, tabvisana imwe inozonyadzisa. So let people be. Masocialites taakutyisa, team diaries masocialites taakutyisa. We are baba double standard. Yes, you can see through us. Ndochokwadi amuna kupusa yenyu munozviziva. Variko vamwe vari naive zvokudaro, variko vamwe kuti vanongoenda kwaenda mvura, but chaiwo ini timu rangu repanda rinoziva rina kupusa, timu repadiaries rina kupusa. Aipapo ndo zvandonyazoziva. Aiwa ndisura nimangondisendiri pachichara nimani palive ndo pandiri zvangu samafona foni iriro mndu sandazokufonera nini. Bvai mangodarika niko mapedza uko. Anziji obvious mapiwa kwa namba saka mukaisa makani namba mumubva mamhanya kumuenda kuningiri kwacho kupritori kwacho. Alright bo ani maona. Saka kungokuonesa iwo nyaya yesocial media, because ndinoona kuti vazhinji vedu havazivi social media how it works. They don't know how social media works. Kwaenda mhepo ndokwavamhanya vachienda. Pane zvimwe zvokuti vanhu vanotobhilivha zvimwe zvanyosona kuti this is crap, this is nonsense. Umanotomhanya, they don't know social media yet. And haisi mhosva kusaziva social media. It's not a crime. Kana kuti ungazoinzwisisa. But social media game, it's a game of throne. It's a game of throne, social media. Handi mukunzwa. Ndoda kuti munyatsokuona kuti why social media mukuti it's now toxic. Why iri toxic? Zvekudaro toxicness yanyanya pa social media. It's because of money. Because ndakayanchiparidza inini panapa guys tinenge tiri 200. But ndakayandichituka panapa tinenge tiri 3000. Saka singadi 3000 ndiani? Let's be honest guys. Ndoda kuti munyatsokuona kuti social media haisi toxic. Ndisu tiri toxic. Social media is toxic. It's us who are toxic.
ndikauya nditi ngatitei panapa tipana nemaidea dzekuti izvozvi totodini kana titoita sei tinenge tiri 200 but ndakauya izvozvo retino ndichibvarira zuva tinenge tiri 3000 saka singadi 3000 ndiani aiwa ani Smith usaseke taura chokwadi musaseke muzonditaura chokwadi ani mukuzati tikutaura redu chokwadi panapa aimi guys pindurai ndiani asingadi 4000 people 3000 ndiani tidati mutarise chero munhu akarira wese tinorira nekutuka ndikangochinja chete kudai so I go back to 200 saka ndiani asingadi kukurira andiri kunyepa here guys ndiri kunyepa here taurai chokwadi am I lying ipapo tozviziva Grace kuti muri vana Akiros anzi vacharoyana ndozvamuchatotaura nhaifunga vanhu vanakatoroyana kudzara nhaifunga muchataura izviko zvino mwati zviri kuitika wausi uroyi here kunoitika pasocial media utori uroyi kudhara mwata humwe huchauya hupi uri wati kutoona uripo huzere wani muchada humwe hupi hatina kuuyawo tikatokutuka iwo isu vanafungai panapa tadohwawo kuti madotirongera mukadotuka vanhu mukadodini mukadotengera vanhu mukadodini tikadohwa kuti madohaya vanhu kuti vauraye vanhu tikazofind out kwava nevavhire kuti hakuna undouroyi muchada humwe upi but nditaura chokwadi yani problem yamudi chokwadi yani Smith ndiri kunyepa here ndati izvo zviti kutaura panapa titaura nyaya yedu iyi yakanaka chezvo tiri kuseka pano tiri vangani Naomi nawe exactly Naomi asingadi master ndiani ini pana mamazi hamsati mambonditirawo kana 50 stars inonzi 50,000 stars hamsati mambonditirawo ini guys 50,000 stars pano saka the only day randichawana 50,000 ndoda kuya ndichituka mondisira musiwe munondisira muchiti rambai makadzvanya muchindisira saka ini handidiwo masters saka ndomumanyawo nezviri kudlawo zvinodlisa muti vanhu vepasocial media masocialite akapusa here imi guys masocialite anakupusa anzi 540 chakolini wandiri kuona chiti 540 izvozvo masocialite anakupusa ndoziva kuti okay saka ichi chinodlisa ichi rikatimanyene chichichi zvokuti muchati kudi izvozvo hazvenyizvo ichi chine mari ichi remember kuti social media kuti uve paungangoiri maraka igemu remari anzi mukatuka tomweya masta exactly anomaona exactly saka pakaipa guys nokuti machangura mari ipo paipa mei muchiti izvozvi makati simeni ndakadzokera pana mwari ndikanotoendeuka iwe ndika makatonditadzisa kuti ndiwane maviews nemari yakawanda because ndanga ndiri kutoita maviews chaiko remember inyaya yekuriraka yes Joy inyaya yekuriraka ndiani ari kurira saka for me to rira I should have manumbers iwayo ndokuti ndirire anditi saka imi munditi musapindure nyararai mudai ndouya wetoita hedu 500 ini ndiziva kuti ndine potential yekusvika 6,000 akataura ichokwadi guys ndiziva ndine potential yekusvika 7k imuti haiwa handimazviona hanzi asi makashinga vanhu imi nekutukirwa kwamunoita unoziva kuti filda social media can break you or can make you zviri pa2 it's money game exactly Rose money game even mabloga anenge akagarira paside achitorawo nyaya vachinokanda vana zim noise makers money game it's all about money money game yesi mamoyo zviri sei pamwe vanhu vanonofunga vari kurira and yeti vari kuridzwa but Petronella imi kurira kwacho imi munozoti henyu kuridzwa ka but bhegi rinenge rapinda saka kurira tida kutaura chokwadi chako bhegi rinenge rapinda saka kurira but anyway always good always overcomes bad animaona saka let's stick to 300 people yedu it's okay we stick ndangoda kukuonesa ichete let's stick to 300 views 400 views it's fine but nokuti good will always overcome evil and nzira pami inodiwa newakawanda nzira yakamanikana haipindi munhu wese saka kune nzira yakapamuka kutomhanya vanhu vakawanda because kune nzira yakapamuka animaona but ndezve it's short lived because kumberi kwacho zvinogona kuzoita ma-consequences zvinogona kuzoita zvinhu zvinokuvadzisa zvinogona kuzoita zvinhu zvokuti people will regret mangwana so we rather we stay
nezvatiri izvozvizvi. Not everything is about money. Not everything is about money. So for me, Uncle, I've chosen kuti tidzokere ikoko kwedu ikoko kushoma ikoko toita zvatoita izvozvo. Not everything is about money. Yedu mari ichauya naMwari. Ichauya naMwari. Mari vanouya kana voda vega vanouya noinonga murodhi muchifamba. Kana Mwari vada musi unongona iyoyo shoma iyoyo Mwari izuka kaita double times 3 triple the amount ukatishamisa kuti zvifamba sei. And the other thing, when we patinokanda ma screenshots edu papa chiti ona imari dzataita kudai dai, we are making it social media to be even more toxic, because people will not have limits now. They will know kuti kana mari dzakadai vana chiona mari yakadai so vanoita nezveya kutuka better nitono joina anotozvipira. Saka the negativity and the toxic will not go anywhere anytime soon. This is the real reality. It will not go anywhere anytime soon. Because ndichingokanda chete screenshot yangu kuti ona imari yandatoita irikutopinda musi wa 22 kana 23 kana 20 ani yemari, people will be like inini ndakana send and kune easy money ndongotukwa ngo ndikatukwa ndobvei ndotongotukwa ndobvei. Munhu otongouya ototanga kutobvarira kana kutongotageta munhu asina kana mhosva kuti ndida kutongotukwa, so that ende panongotukwa titomhanya tinotomhanya kuenda noona kuti kwai kudiko ava ndevapa anoona. That means more viewers, that means mari kwaari. So it will not go anywhere anytime soon. So it's up to you as an individual what you choose. Kuti choose I choose peace yacho. I choose my peace and I choose 5:30 ediyoyo atona na Jacqueline, right? We are okay. Let's stick to that. It's fine. It's okay as long as we have our peace, because peace, I believe, it's very important. Pawiki irorira muna kuona kuti unotoshawa nepeace chaiyo kutadza kuvata kuita 3 days dzokurara takagara kusvika pakuwigwa tisine shamwari dzangu maghosti vanatula kuti naisimelana ndiniwaso makambovata ini muri kuvata ini nekuti unenge usina peace. Ndopai patinoti kana uine peace chero kajesedza nenzungu unenge une peace. Kana usina peace chero ukavigirwa pork ribs kana ukavigirwa chii chops kana steak kana chii kuti dya uzvidyi because hauna peace. Anje ndakaona masocialites amdana nekuwandirana masocialites pa social media masocialites hapana rudo rwemachokwadi. That's one thing that I've realized. Hapana rudo rwemachokwadi ndezve pa social media, igame pa social media. Hapana rudo rwemachokwadi zvokunyeperana zvazvo zvokuti anzi I love ningi ini I love ningi ndezvokunyepa zvazvo. Ngatimboti tinoshanda tese pabasa zvokuti I love ratove drama ria ratove itori comedy zvokuti I love ningi hakuna. Pamasocialites hatidanani, ndo chokwadi chiripo. Hati kana varipo vakambodana nawo zveshuwa, but zvinozongoitika nezvokuti vanhu havadanani. Inyaya yengogame kuti munhu unofanirwa kungoitawo ally inozi accomplice yako yekuita nayo zvakanaka kana zvakaipa. You should have an accomplice yekuita nayo zvinhu zvakanaka kana zvakaipa. Kuti ngatimbodai tidai tete, but zvokuti kudanana hakuna. Rinenge ratongoraro zvaro drama. Hakuna. The devil cannot bring love. It can't happen. Imozviziva, the devil cannot bring love by social media because his mission is to destroy. So how can he bring real love by social media? Hazviti. Satan hangaunze rudo pa social media hazvigoni. Akatiya kuzoparadza saka rudo anokuunza sei? Hazviti. Hazvigoni. Hakuna. I love you itinoita pameso penyu, pamaziso enyu enyama. But pa fair as you move, unotoona kuti hapana tikujoka zvedu kutamba. Rudo hapana. Hapana rudo. Hapana rudo. Runogona kuva maybe one-sided kuti mwana gona kuti ndikutoda munhu umwe asingazvioni maybe, but zvokuudzana and then inyaya yecompetition inotiuraya. Competition andidi kukundwa naningi, competition inotiuraya futi stereke, of which tikango understandawo kuti we can never be the same pa upenyu apa. Zvinotibatsira kuti we can never be the same upenyu, zvinotibatsira. Masters mari zvimwe zvinozotikawo kuseri uko animaona zvokuti ndikabatawo gist rako iwe ndikakuvinga kuseri nenyaya dzako dzandapiwa idzi, iwe nokusvika kuti nyaya dzangu dzinoburitswa uchabva ndibvunza kuti moda mari sisimeri musatauri nyaya dzangu
ubva wandipawo igame riri kutambwa futi stereki iroro. Saka you see kuti people are making money pasocial media. Tisu zvedu madofo tisiri kutoita mari pasocial media because tete tisina gist racho revanhu hatigoni kuenda kumainbox kunoti nhai vedu vechitipaiwo mari because ndendistorina zvisiri gist racho. Chedu ndinaro kuti muri rinombopota tichirasirwa mumedu umu hatinei nawo magist aya, hatinei nawo. Saka menu I just pray and hope kuti 2024 inge iri kana mwari vatichengeta tapinda na 2024 inge iri a better year for all of us. Tive nezviri nani zvinobatika zvinoitika, tionewo kuti not everything is about social media and not everything is about money and not everything is about hatred. Anmona, let's not have this hatred yekuti ndobva ndatoti ndatovenga munhu ndatoda. Hatred inodya iwe muridzi wayakaitakura. Hanzi ugore good life koko I'm glad I'm sure kuchando aiwa kuchando handishawi ndakatsenda ngugara kuno. Ima mune here good life koko kunze kumai vevana. Don't you have a good life there in the UK? Amune here kwaoma here nayaskana. And so this is satanic. I don't know how you want to take it, but no, I believe it depends on the individual. For sure, isusu tisu take tinozvita satanic isusu vacho. Tine the people, the likes of Handei Joy Zimba, guys. Let's be honest. Have you ever seen her being dragged in any drama? Handei Joy Zimba. Have you ever seen her being dragged in any? So you see, Tina anti-Gladys Mutongore. Have you ever seen her being dragged in this? So sometimes, Tisu, we are the devils ourselves. Aripo masocialites apakanya rautisi. Kutizi, aripo. Ekuti they do zvinzvavo vari chero vakanzi kudi chero vakanzi kudi varisi. Then a controversy ndo wakawanda. And compared to us sitting there. Zvakoma. Saka mai vevana kandotumira hangu zvevana vangu kukosha nditotsvaga munhu anongondigarirawo navana idiwe ikoko. Anongondigarirawo navana kuti at least pa education wise ne life wise, you know. Anoda zvake kuti vana vangu havanetsi. Shema ayo Shema akambo Shema TV Tamare Shema akambodregwa. Uchaziva badhezi akambozotukirwa zvotakagwadziwa. Muchaziva Shema akambotukwa zvokuti vanhu vese takagwadzwa pasocial media. Mazviziva? Muchiri kupaziva? Ndopakadecida kuti regai ndinyarare muromo wangu ndite zvinhu zvangu. Shema there was a time yekuti aishanda nesu kuno kwachita zvekutora nyaya yachiverenga nechikara nechivhitori. Akazotukirigwa, muchaziva chegore riya. Paakazotukwa papa akatukirirwa kanzi zingoma risingazvari rakazodai zimbuya mugogodara. Muchapaziva? Muchapaziva? Akati regai ndizvidzokerere kunhingikiri adzokera kuAfrica vangozvichinjira content yake, and from there we have never heard achitukwa because unenge uchimutuka uchimutukirei. One Shema aite zvemasocialite. She doesn't involve herself with any socialite. Andazvinhu zvake akazvimiririra. Hanzi yo aitukirwe. Ina ichazivi kuti aitukirwe, but akatukwa veduwe. Zvakarwadza vanhu pasocial media. Zvakarwadza vanhu pasocial media. By then no one, hapana munhu aiziva Shema. Tasingatombozivi kana history yake. Takatozoiwawo ipapo kuti kune vanhu kwatinotsvaga history yake tasingatomboziviwo. So vati vanhu vakarwadziwa, vanhu vakabatikana because pakabuda mashoko mamwe ekuti haakodzeri kutaugwa nemunhu anofamba anorarama, but akataugwa. Tikangoti zvapera. Anoona. So iko zvino she's doing her own thing. Alright, she doesn't involve herself nemasocialites under zvinhu zvakare wani. Anoona. So she's doing okay. She's doing okay. Pana mambo ekuti unenge uchitoti rega tisapota kusapota kuchichikwacho kwakutunidza masocialites, beta kungogara kure, ungomira kure. Guys, kutomira kure chaiko chaiko ndo zvinenge zvitori right. Because unopinda pazvinhu zvisiri izvo. Right. Saka ndo chadaida kuti tingotaura nenyaya yesocial nyaya yepasocial media pakuti zvimwe zvacho imimi mega muone onai, because muchabayiwa nekutambiswa bhora sina mweya pasocial media. Munhu anoda kana ariye akakonana nemunhu achitukana nemunhu ariye anohwa kufara. Kana akuda iye kuenda kune vanhu vaya unotsvaga nyaya kuti ninga kanaka, asi last week waiti ninga kaipa muroi, ninga haiti muroi uya muroi chaiye.
Nasi afumakanaka dei muda chadini. Muda kuchaite sei munhu double standard. Double standard. Akagona zvokuti akaita plan iyo. Ngona madoti nesisvikeyo ipapo. Mina ndimbotsvaga mukadzi uya we. Hey. Hey. Mirai. Pane. So ngicela ube strong and I send the gist of that con woman. So ngicela ube hey yeqoka ari kupindura here mukadzi wemari uyu naimi ari kupindura here con woman wacho. Hello kweyo nzogotimisa iwe uri mupenyu izvi ndi kutoti wakafa kaini wakanorohwa ukafa ndinombofana kukilinika ndisonzwa mosha istress kai iriko sismail kandakumba ndotaura nemi ndiriko shame asi wakafamba zvakanaka una kunouraya munhu iwe aiwa sismail right saka ndinokufonera nguvai chero ndakonzi bed rest ndokutanga ichero ini ndakumba shame wanzi bed rest asi unoburiswa nhasi ndofunga kudaro baba vasvika amboya aenda kubasa right ibho totaura kana wako machazocheka kuti wabuda here wedway ende zvakaoma regai mukadzi uya goya nenyaya yake ega ndo yaifa kunge yakauya nesuro saka akazenga ati ndakuenda kuhondo saka ndandichoti kusamubata kudai pamwe wakafa regai abude muchipatara mari kuinda stress idzi panguva ino vakadzi stress garai magadhi yo sanity varume apa pari kupuwa mabhonasi guys vachatomboinda handi muri kunzwa vachatomboinda varume kune vana mainini vakajegera pasaidi kuti vambo vabate vana baba vachida kudla bhonasi vozodindiswa kana bhonasi yapera saka kana madzimai zvichiita please garai matora makadhi ekubhengi nokuti varume apa vachatomboinda chete ende vamwe vachaenda kubhawa chaiko chaiko vomboita 4-5 days vari kubhawa vasatadzoka kumba vamwe vachabigwa mari noti mbavha dziri kurura izvozvi rekona zvekutamba vamwe vachabigwa mari vamwe itai kuti handizivi kuti moita sei mukadzi amumuzivi muchazomuona handimaona muchazomuona saka itai kuti vedu vemuve nhikikiri mungove vanhu vari very vigilant nokuti varume ipa panguva iyoyi apa mabhonasi pamabhomimbi apa mabhonimbi pane zvinhu zvichaitika guys pane zvinhu zvichaitika iyi nyaya yemukadzi uyu kai Belinda no man is worth dying for but regai mugozo ina handingakudzi inyaya iyi regai chayakudza zve nemuromo wake hanzi anoshandisa apo mufoni kada harina basa dhilitai kama apo acho izvo zvidai primrose imbotorai mafoni wai mudhilite maapo nokuti chokwadi ndaona vakawanda muchiuya kuzochema pano izvozvi varume vachatomboinda namatswana vomboinda namazimbabwe vomboinda namaxhosa kunodla mari hanzi tichaona next year kona naina lady next year yacho yaunenge uchida kuizvozvi unenge wambodla sechristmas navana unenge wambodla sechristmas nevana unenge wambodla sechristmas nevana kana abuda muchipatara kuti apiwa bed rest nezuro angaziri raiti munhu nezuro paifanwa kuita hondo panapa nezuro saka zvandakudza kuti shungu dzedzanatoda kuti nevanhu vakamboya nenyaya dzavo veduwe we donate and become invested veduwe una problem andinoita chii mai vevana kazhinji kacho tikabatsira inini munhu akangoti chai ave right kana kasanipa feedback ina handiti follow up nokuti zvinenge zvakuita kunge toda kumukondola because takamubatsira handisi tabatsira from the heart
tabatsira from there ati kamwari vationa tabatsira kazhinji kacho I don't do follow up. I don't do follow up kazhinji kachona because iye munafa kudzoka ega achitipa feedback kana asina tikaramba tokuti haufa zvazodi takuita kunge tikumukondola because akabatsirwa pedu tine tapedza saka zvanenge kuzoita ndezvake namwari wake anditi koichawo avo endifunere vari pepiko mai vaya Hello. Hello. Mamuka seiko? Mamuka sei? Chamuka nandiri pa live zvangu zvinhu rangu ne madiaries ndobva ndafunga zvenyaya inya kuti chitombodza izvenyu vanhu ava nyaya iya. Ti zvakafamba sei tsata. Ndizvozvo shuwa ndizvozvo. Chinondedzera ibva pekutanga pakaitika nyaya iya kuti ati tozoyawo nedzimwe yenyu munenge matoitaura. Andi saka nongoita kunyora se message. Aiwa, taurai papa WhatsApp apa. Ndiri pa live inini imi taurai vari kukuwai. Ndotaurai zvose. Zvakaitika. Alright. Ini ndinonzi Mama Shalomu, ndogara muJoburg. Zvakaitika ndezvekuti takange tine mari yatanga tinayo nemurume wangu akati since basa redu tinofamba kuenda kwakawanda nemaquotations saka zvokuti tipote titi haya mota zvinotonetsa mari zhinji inobuda saka rega titsvagewo mudziyo kana wemari shoma wekuti utibatsirei kudini kufamba saka murume wangu aingotsvagawo motowo kune vanhu vaanoziva ndokubva azoendawo kune friend yake abva ati pane yangu iripo saka murume wangu haana kuifarira ndokubva azoti pane kabhaki karipo since basa rako rinoda kabhaki kuti munenge mboza anoita basa rekapeti ndokubva ati pane mukadzi ari kuitengesa mota but akashekerwa nemurume aimboitengesa saka sofa I'm not sure kuti mota ichiripo here then mukadzi uyewe abva ataurwa naye nemurume wangu akati mota iripo handisana tomboitengesa nandakangomirira imimi pepe makati muchauya muzoitenga saka aiwa mota iripo zveshuwa saka takapiwa nhamba dzake mukadzi uyu tikabva tataura naye zveshuwa takatowirirana first day akati aiwa mota iripo akatosenda mapictures kunga kari kabhaki kadiki abva atosenda mapictures motowo takatoifarira akataura price akati ndikuita 18,000 but mota yacho haina bhat tenge takuzotenga bhat ndozvaakataura saka ipapo manje tatowirirana zvakanaka akati tosangana mangwana if muri serious toonana kuFree State saka zvadaro vachowirirana mangwana makuseni vachida kubvunza kuti saka ndinofamba sei from Joburg kusvika kwamunenge muri ndokumbira address sene madirections vakati aiwa makasvika pamuFree State mutown munomira imomo mutown ndozoendodi ndokutorai pamba pangu pachori padhuze nemutown saka vakakwira murume wangu kwakatsvaga munhu wekuenda naye akamuperekedza akati ndingafambe ndiri 1 ndokubva vaenda vari 2 varume vakasvikako kumapasi 5 manheru saka ivo vachitanga kukwira from Joburg kuenda kuFree State mukadzi uyo akatobva atotaurawo akatoti ini ndakutosimukawo kubva kunoku because kwaedza makuseni musiwo mukadzi akatanga kutoti inini mufanira kuti munditsire deposit because ndataura nesister yangu iri kumusha akati unogona kubirwa mari since vanhu mari vechirume saka isirwa deposit ndokuti zive kuti munhu ari serious because mukadzi iya neimwe statement yakatora akati patone mumwe munhu ari kutoida mota yacho saka ini makashaisa deposit ndichangopa munhu anenge atanga saka murume wangu ndobva ataura nefriend yake achimutsanangurira akatoti mukadzi uyu ndiyo zvaakutaura saka nefriend yake ini rege nditaure naye mukadzi uyu ndomuziva kwaanogara kune vabereki vachinomuziva zita picture ndinaro munhu wekuti ndinotomuziva anotombobatsira zvinhu zvekumapase wake kuendesa kumusha saka ndomuziva taure naye ndokubva vataurirana friend yavo ndokubva vabereki senda mari haana kana problem hapana zviri mukadzi yakabva asendera 5,000 wabata speaker here kola wabata speaker kola wabata speaker wondabata speaker right manje wangabata speaker alright saka mari yakabva yasendwa 5,000 rand yakabva yasendwa atoti pamadetails mari ikadini ikasendwa saka zvadaro ndokubva vasimuka vakuendako vachitokommunicate ndatokwirawo nemi chichi dzakumapasi 5 vasvikawo kuFree State kuye vakuedza kufona mukadzi haichaiti haichapindi vangori mutown
ndokubva vakanga vakanzwa adresi yacho vakabva vaiteedza vakatsvaga munhu ane mota ikoko vabva vaiteedza adresi yacho yaivasvitsa murodi. Saka ndokubva vakomunikita neshamwari yavo kuti adresi iri kutisvitsa murodi. Saka handizozoti tinobatira sei mukadzi foni yake isiri kuita kai kuti svitsa hapasi tombori pamba mungori munzira. Vakatobvunwa naye munoziva anonzi mainhingi vanhu vakatotadza kutoziva kuti ndiani. Saka ipapo kunze kwakatenge kwatosviba ndokubva vatotsvaga kwekurarawo kune vanhu vatinonamata navo ikoko munhu saka zvadaro mukadzi akazobatika manheru kuma8 akasenda screenshot yekuti foni yangu yanga isina moto. Ndakanga ndatuma mwana kuti anotenga bhatiri saka haana kuzombotenga chichi. Vakati alright saka tinoona namangwana. Saka mukadzi uyu kuseni akazenge afuma kuti inini mota handichatengesi ndikutoona kuti ndatondibira mota yangu. Bhozi friend yemurume wangu akanga arutira nemukadzi uyu achindikweono kwanhu adresi yekunyepa sei achimukwesena. Saka handizive kutaurirana kwavakaita ikoko but it sounds like vanhu vakatotadza kuwirirana iye friend yangu nemukadzi uyu vachipopoterana kuti wapa vanhu adresi isiri yekufambisa vanhu all the way. Saka zvadaro manje mukadzi iye akabva aramba kutengesa mota iyi. Aramba zvanzora ichitidzosera mari pekuti akatanga asenda meseji yedeposit yemukuru kuratidza kuti 5,000 iye yakatiitwa deposit muakaunti inenge akaunti yake mukadzi uyu. Vabva vati aiwa iyi meseji yedeposit zvikanzisori zvenyu ndokubva asenda waikodhe 5,000. Ndokubva vatoenda kucheka asi kushopera zvikanzi no hakuna waikodhi yakadai. Udzai munhu aseparate mari iyi aite 2.5 kana achida kusenda nemukuru nokuti mari itoreke. Wodzi akatopeswa pamushini mari iyi akatoti invalid zvanzi hakuna zvinhu zvakadai so vakatoudzwa patiu. Saka uzodzamawo zveshuva vazotravela vadzoka kuno kuJoburg ende takada kutarisa makosi acho avakashandisa almost 1.5 kuenda vari 2 kuenda nekudzoka plus chikafu chavaidya pamberi papo pawakatorarawo munhu akanga akatoomerwa vakatobuda mari. Saka vakatongodzoka for sure ari maoko. Tasvika kuno inda vandatino taurai futi naye mukadzi uyu anga asingamupindure murume wangu anga asingapindure. Ini ndabva ndazokomuniketa naye mukadzi uyu ndakafona pekutanga paakanzoimutsva nhau yemari akabva andikata ndikaisa meseji akatopindura zvokutoti hanyararai musatombondudza izvo dai muri wangu matodzikama. Ndikati saka ungamuzoti ndingadzikame pamari yangu here handina kutukana handina kuti ndati isai mari hafu hafu tikwanise kutora mari ndoyotora naye mune zvakanaka. Iye ndiye akatoratidza kutoti akutotanga kutosimuka zvezvo kunyatsoona kuti munhu ameno zvaakutotanga kutoita apo ofuchaiti ndasenda mandikati no amuna kusenda mari this way kodika it's fake. Pandakanga muti it's fake akabva andibloka. So the following day tabva ndatoona kuti nemurume wangu adi amubloka. Ndakazotora naye neimwe nhamba nemwe nhamba yemunin'ina wangu ndichitaura naye ndopaitondipindura akati dai matotora neni zvakanaka ndakakudzai munhu akadya mari yeye munozoti kudii. Ndakati ndiani akadya mari chitaurai. Saka inini ndati ndive kuinbox kwei ndikuudzai nokuti ndakada zveshuwa kuzifambira nyaya idzika tinogona kukanganisana mumwe munhu kana kutokwara nezvazvo. Saka chakananga ndechekuti mutange madzosa mari ndikuzvisa kuti muri vanhu vane vana muri munhu ane mwana shemboti vana vatambure here nokuti inini mari yangu hamusida kudzosa zvinhu zviri pachena chaachitsotsika isu tinorarama sei handiti. Ndakamuudza mukadzi uyu ndisati ndatomboda kuita zvandanga ndichida kuita nokuti unotanga watsvaga maadvice kune vanhu zveshuwa unonoti izvi zvinogona kutoti mumwe munhu akuware kongotaura naye kuti adzose mari but akaramba. Saka ndokubva ndazotsvaga mumwe munhu kuti amuexpose mumagroups abva akandwa mumagroups imwe mumwe vanhu vakatanga kuita zvavakataura vachimutidzosa mari and so on. Ndokubva azondi kufana muina wangu akanga andibloka ndokubva azondi unblock akatanga futi kutuka mukutopa vanhu manhamba dzangu kuti vataure neni murume wenyu nini ndaakudze chokwadi ndakagara naye nditone mwana naye ende mari iyo ichatochengeta vana vake. Saka ini ndakabva ndaonoti no iyi statement yemunhu ari kutonyepa chaipo ende ndakabva ndamuudza ndikati ini murume wangu manje haatombonaka kana mwana takatowana tori mukomana musikana ende zvauri kutaura murume wangu haana kuya ari yega. Saka mastatement ako iwayo ini handimateereri. Saka ndo zvaaifungidzira kuti pamwe ndichanetsana nemurume wangu kuno. Ndakati ini handigamuchire mastatement ako yayo ndiye nhema. Saka ini ndakungoita carry on nezvandinoda kuita. Saka isi takazotara nefriend yemurume wangu takamuudza zvese zvaaitaura. Saka iye akatoti pamusha paondopaziya akatipa nhamba dzababa vacho akatipa pic akatipa zita. Saka izvozvizvi takatongomirira ipa mari yacho haashuda kuti adzose mari yacho. Right. Saka nyaya iripo ndeyekuti mai ava nemurume wavo vaitsvaga chimota chekutenga. Ndoda kuti muone
ndafunga kudedza mai ava nenyaya yekuti muchaitambwa vakawanda Christmas ino, ende iri kutambwa isikamu ishi, iri kutambwa nevana vekumusha. Ani muri kunzwa, iri kutambwa nevana vekumusha. Saka ndafunga kuti mira ndiva munzwe nyaya ishi, muchaitambwa vakawanda zvikuru sei kuno kuAfrica, because vanhu ndogara ndichikuudza kuti vari kuita mhosva, vari kutibata nkunzi, vari kuda kuti vari kutibira dzimotikari, vari kutipazira mudzimba mazimba. Vamwe vedu mai ava nemurume wavo vaitsvaga mota yekutenga handika kuti vaitewo murume wavanzanita zvekapenti, saka vaida kamota. Ndokubva vati kune shamwari yemurume, tine kamari katinako kanoita 18,000 todawo mota handika. Ipapo ndo yafanga kuita first red flag pakunzi mota ye18,000, because mota ye18,000 inenge iri mota asi rinenge riri bhasikoro, imota rudzi yakadaro ye18,000 ndo yafanga kuita red flag yekutanga kune avo vari desperate kuda kudrive muSouth Africa munomu. Batai mashoko vakaudza shamwari yemurume kati ndine mota, asi murume akaiona akati handida kuifarira. Zvikanzi kune wandoziva mukadzi akapfigwa nemurume ane mota ari kuFree State handitika, ane mota yanayo, saka mogona kuiona. Vakabata mukadzi uya, mukadzi uya akati mota ndinayo. Ndobva asenda mapikicha yemota, handiziva kuti mota rudzii. Ndobva asenda mapikicha yemota, asenda mapikicha yemota. Ava vakati saka taifarira mota, toda kuchiuya kuFree State tizoona mari tinayo, hatingaisi mari. Mukadzi akati ima mungangosimuki muchiuya kunoku musina kuisa something handika, nokuti ini ndogara kubasa, ndosiya kubasa kukumbira kumurungu kuti ndiyozosangana nemi kana mukasatora chinhu mochisa deposit yekutaridza kuti chi inini ndiri kuda kuti ndizibve kubasa ndichiona kuti muri kudawo kudi tenga mota zveshuwa, saka isai kana 5,000. Vari kubva kuJoburg kana kuenda kuFree State, kubva vaisa 5,000. Mushamwari yacheka vati hamuisirei 5,000 ndomuziva mukadzi ushu, vakaiswa 5,000. Baba vaya vemurume uyu vemukadzi uyu ndokutsvaga munhu kuti vaperekedzana naye vanotasa mota, vanouya nemotikari. Ndobva vamupa 5,000 ndokukwira makombi kuFree State kureka kubva kuJoburg ndokuenda kuFree State kuya. Vava vakapiwa location, vasvika kuFree State mama ndokutsvaga Uber kuti ichivaisa palocation kuya. Uber yaingonotenderera parodi, ndopanga pane location. Handi mukona exactly winile yaingonotenderera padonhikiri paya parodi, hapana imba iripo, hapana nkikiri pavari kunzi vasvike. Vafonera shamwari yemurume, shamwari yemurume akati mira ndibate mukadzi yainga sara kuJoburg. Mukadzi yakati ndakundikana kuya nhasi ndokubatai mangwana handika, hanzi foni yake futi yanga isikasapindi kuda vanga wabhuloka vantu vanga vadina meni. Ndobva vatsvaga pekuvata, remember apa vakwira vari 2, vatsvaga pekuvata kubhadhara handi papakumbira novata papaya munhu haana chikafuwo, vatotenga chikafu kuti vawane mota. Mangwana vazofonera mukadzi uya kuti naiwe takangomirira uri kuya nguvai tione mota. Mukadzi andopati ini ndazofunga kuti handichadi kutengesa motikari yangu, chiti pa 5,000 apa vanhu vakwira vaJoburg isindicate ano muri kuona, chiti pa 5,000 yedu alright handika. Ndobva acreata ycode yefeki ani muri kuona, ndobva vaenda kubank kumukuru kuya zvikanzi hakuna ycode yakadai, bva yarambwa. From there ndobva abloka murume uya, saka angotukana namai ava. Ndakapiwa machatsi zveshuwa achiti kuna mai ava, musandipaparikira murume wenyu nditori nemwana naye, ngachengete mwana wake ngasachiti mwana wake raitori game ratakaronga imi ndimakashandiswa nemurume wenyu. Iroro istatement rechibhanditi guys, musanzwe musanesana nevarume venyu kumba kana madare mabigwa mari muchiudzwa nokuti mbavha dzinototsvaga statement rekutaura. Iri ranga ri statement rechibhanditi kuti mai ava vatinzana nemurume kumba chisaka munhu yatodai hakuna zvakadaro right. Vanetsana mai avazoya kwandiri nesuro, bva ndati tionei picha yemunhu uyu kana munayo, bva vanitaridza ndione munhu uyu mukadzi uyu akudara izvo andoriwo mukadzi wechidiki asi munhu mukuru. Ndobva ndati ende pakunozvindochisa papayaka uchinotaura kuti ndiri nhindi ndiri kuda kubvunzwa nezvenyaya yakati munhu iyu like vanhu vakafanana nesu unenge uchitozikama kudhara. Saka ndakapiwa nhamba ndobva ndaenda kuinbox ndobva ndazviintrodusa. Makadi henyu vasikana tiripo, makadini timani, ndinoitwa sisimeri diaries anditika nanchida kukumbirawo kubvunza nenyaya, haana kubvunza kuti vekupanda nezvekura kuti munhu anotori neidea yekuti ataura nani. Ndinoda kuziva nezvenyaya yemota asikana, ko madi kuti mupechi vanhu ava mari yavo 5,000 naimi moda kusvibisigwa shuwa 5,000. Do you know kuti zvepa internet achibve mune hama mune vabereki mune chi nekuda ku 5,000 dzoserai 5,000 nemunhu uyu. Ndo pakatanga kunditi mukadzi ndinega ndichi mwana uya, ndo pakatanga kunditi inini isisime ndi vanhu vanambotukana navo, inini vanhu vainditi mukadzi chakandituka rafu mira ndikupei machatsi, ndosaka ndakazomutuka rafu plus ini ndakangoshandiswawo ranga ritori game. Ranga riri game
uripi nandigari ku Free State titogara ku Cape Town even vanhu vakandipinza mugame iri because 5000 ndakadya 2000 chete 3000 ekati vanhu vari tive game game racho rakatanga nani game ranga riri game ranhu vakawanda kubva kune shamwari yava kushamwari yemurume wava kuchera kwemukadzi ushu shamwari yemurume uyu yava irimo mugame mari yakatodliwa paya right iwo unogona here kutaridza vanhu vave navo mugame chikanzi chaiko ndokutaridzai nditogara navo kuno Cape Town but anogona kudaro hake nekuti anoziva kuti maybe anozopinda kusvika ku Cape Town itori 5000 ichapinda ndokudzoka uchifambira 5000 hazvimeke sense andimaona so ipapa hapasi clear andimaona so ndikatira kutaura naye but ndakatoona mukadzi uyu ritori rombe zvaro mari yekutadzisire vanhu havatorina ndokurarama kwavo kwakutoita vatorarama nekutosikamba vanhu vachienda vakadaro hakuna masaka ndakazama kuwadzaniso ndikazama kuonesa kuti no mari cheshe hamuipiwi nemunhu mbavha hadziseri mari imbavha vanhu itori syndicate hamuna mari yamunopiwa mbavha hadzoseri mari vakati anozosa ndikati hamuzosegi mari saka ndo nyaya iripo tichamuposta momuona mukadzi wacho ndakati ivo vanyore nyaya iyi vavo ndigoiposta kuti munyatsonzwisisa nezvenyaya yachona muchiona mukadzi ushu kune vakona ndinomuziva she could be staying there ku Free State akuinde patari Cape Town kana kuti she could be in Cape Town zvechokwadi Free State yanga iri kurasamika because kutori kuitwa kwevanhu ava antika saka ndichaposta picha yake ndoposta nyaya yachona ndakati vanyore ava mainini nyaya iyi ndokanda mumuone mukadzi wechidiki mufunge antimaona so kune vanhu vari kuita magame iritori game guys kune vanhu vari kuita mascam aya itori syndicate ende vanhu ava tinavo pasocial media vamwe vacho tinavo pano padiaries vanenge vane mamembers pano asi vachitoita scam idzodzidzi saka kana uri kuda kutenga be very careful pamunotenga zvinhu please verify musaburitse mani musati maona chinhu zvokuenda pamarket place moona motikari pamarket place atika dzinenge dzapostwa nemani kana kuti uchitengesa motikari pamarket place woapproachwa nemanigerians nemazimbabwe kana kuti vanhu vanenge vane accident vachifita kunge vanhu vemuno voti tikuda motikari tikukutumira mari ne-EFT right now musabvume andi muri kunzwa musabvume mari tanga waisa kana ukanzi taisa mari ne-EFT usamupe mota kana bhuku remota kana chi tanga waenda kuno withdraw mari yako ukaenda mukati unopiwa mari yako yese woibata mumaoko wozoti uya mutore motikari nokuti vanokuti mari inoreflecta pakadhi rako muakaunti mako yeakaunti yanenge wapa inotoreflecta kuti maiswa 100,000 antika paunonge vatumira zvinhu zvemotikari zvese vanenge vane malinks kubhengi mari yainorivheswa paunodzenda unotora mari papa kuti ndanotora mari kubhengi unoona musina mari irimo andi muri kunzwisisa unoona usina mari irimo saka uri kutengesa something chako kumarket place uko tanga kana waisigwa mari wanzi takwisira mari tanga wanobudisa mari iyo usati wadhilivha chinhu andimana budisa mari iyo uibate mumaoko of cash kudai kazhinji kacho manigerians nemazimbabwe ari kuita zvinhu izvi vanokudza kuti tiri kuda chinhu chavo kutengesa saka inini ndiri kubasa ndikwanise kuya ndiri kutumira munhu kuti usamuone andiona saka inini mari kana munhu asvika mari inobva yapinda makani wako mobva wamupa munhu chinhu usabvume munhu ari kuuya kuzona chinhu ngao yakabata keshi musabvume kuitigwa matransfers pamaaccounts enyu piwai cash pamunongotora china handisi kuita zvematransfer ndoda cash muchavaona vachitisa muchatoona chitokubloka because iwe anototumira munhu wake rinenge risyndicate munhu osvika kuti ndatumwa nemunhu atenga chinhu kwamuri ati ndimudze kana ndasvika pamuri saka ndakumuudza otofonera munhu wake ndasvika mari yotonzi ndindindi yototi ndindindi muakaunti mako mukapiteki mustandard bank muFNB mari yotopinda wotoiona notification yemari iwe wakutoenda over munhu atumwa yachinhu achingoenda zvavharana paunotaura kunotora mari mubhengi hakuna mari inobuda hakuna mari irimo andi muri kuona saka isikamu iri kurohwa kuno kuSA kunoku ndozati ndichatotukwa zvangu netimu rangu rinoita zvemaskamu irori ndichatondotukwa zvangu after that kuseri kuti saka muri kuvhara mukoto but ndogara ndichivaudza kuti aiwaka imimi muri kuti muri kuita mukoto ini kwandiri content asi ndichiudza vanhu chokwadi nokuti ndo zvandoita saka ndichatondotukwa zvangu kuseriko andimaona pananai mari mumaoko ende kana ukapiwa mari mumaoko please verify kune ma50 rand manyuwana akabuda nema100 rand manyuwana akabuda verify kuti mari iyo ndeyechokwadi here andimaona verify kuti mari iyo ndeyechokwadi here because unogona kupiwa fake money dzakafanana fake money dzakafanana zvokuti kana munhu asinga kana pasina machine unogona kutongopiwa mari iyoyo ukafunga kuti ndapiwa mari yechokwadi unosungwa wakuenda unotenga fake money yazara yagadzirwa iyo exactly ndakaibata kudai ndikaseka ingati asiva makaoma komana mazimba makaoma saka matogadzira duplicate iri next to original kudai dzaveko
saka unouya uchitengerwa mari ngaipinde muakaunti. Kana waisigwa mari yako muakaunti woti handei kubhengi, wotanga wabudisa mari yako wobata mumavoko, wapuwa kubhengi mari yako womupa kana chii chinhu chakutengesa. Mari dzinorekeswa bheki. Saka maisisa imimi kana manyora mozondisendera chika ndobva ndakana nemhingikiri nepicture yenyu yake. Ndinokusendera. Alright, sharp. Anomaona. Hanzi my brother was scammed 120 for a car. Vanhu vanoskamiwa mota idzi, mota inoinda mahara, free of charge. Mota inoinda mahara, kutogwa free of charge, mota kuenda mahara chaiko chaiko. If you are not careful. Senge izvozvi December unoimba mbavha dzakawanda. Vari kutsvaga Christmas mbavha dzakawanda dzekuita kuerera. Yesu murora wangu Messi ndikukuona padengapo. Zviri sei ndakurova so Messi. Kana ndisina kuita live aucheki vatete kuseri kuti vatete muri sei. Murora wangu. Andimaona. Munoenda kumaise kuanchina nebhengi bank. Anokurambira masvika mubhengi masi. Unosungwa ndiwe ndoti ndori kubenga mari. Kunzi waiwane paunoti ndapiwa na uyu it's your word against his. Anokuzati anditozviziva ndambopaka na mari. Mai vangu tiperekedze kubhengi tinobenga mari. Unosungwa. Anokurambira kuti anditozvizivi ndasangana nawo padhora. Usatambe nemasosiwe. Saka the best way kana bata mari yako keshi maoko inaontora mari maobata mari maoko womupa chini because senge kumarket place kwakazara iko zvino vakazara kumarket place ende vari kuscouta vari kuvhura mota mutauni umu vari kujema vane motikari mutauni kana mapaka mota kana ukakiya mota yako central locking make sure kuti wabata madoors make sure kuti madoors akavhara kiya zvechokwadi anoona usangokiya uchifamba usvika kungotaka uchinda unoona musina kana chinhu unoona mota yaenda vasunga dzazviwaya mota yarova pasi dziri kutogwa motikari anomaona kana wakiya mota yako bata madhoo inyatsomeka shabhozi vakagara pese pese vari kujeba mota idzi vane maodha emota kumozambique uko vane maodha emota kuzimbabwe zviri kupinda nemuna limpopo anomaona vane maodha emaparts emotikari dzimwe dzinotoka chinostripiwa zvorwadza sekutorerwa motikari kana kuti fortune amai mwana kana kuti gd6 kungonostripiwa kuti vatore mapatsi havasi kutengesa iri mota vanostripa vanoda mapatsi ari mukati zvinorwadza sei saka batai madhozi enyu emotikari kana muri vakadzi vakudhriva tuya tanga tatambwa makaiona nadhumipi makaiona zvokunzi vhiri razodai uchibva kumba kwako uchinda mutauni tanga wapinda nepagaraji make sure kuti chero pukazoyanga nokuti vhiri umudza kuti futseki nokuti uzati dadaka nepagaraji ikagadzira vhiri matai angu ari right vari kutoita kuvhura mudzimota chaimo vachitotora ende neutsinye hwavanawo vakaona kuti wavavhura mumota haugona kana toda kuvarwisa vanogona kubaya nebanga kuti vangokutorera handbag pamwe handbag inenge isina mari vanotokubaya mumotikari imwe nebanga vachida handbag chete anomaona vanotokubaya vachida handbag iyo chete pasocial media pale mnasenda message social media so ndakuverenga message yake mumota imomo saka make sure kuti please iko zvino if possible kana chichita madzimai muchipinda mutauni handi muri kuenda kutenga Christmas ndokumbirawo musaenda nemahandbag handi muri kuninzwisisa musaenda nemahandbag whether une motikari unawo motikari usaenda nehandbag tora mari yoda unoshandisa kana kadhi isa put repa kana riri kadhi repa kadhi rako netissue handika then woisa mubrown use a card it's okay to use a card don't worry about the charges batigwa zvako macharges but you'll be safe ani muri kunzwa batigwa zvako macharges but you are safe because every transaction unobatirwa charge hazvina basa but unenge uri safe because iko zvino extend yavasvikaka vari kutobanongedza vanhu nebanga masikati machena murasembik medu masikati machena kusora nezuro vakanopisa banga pane mukadzi angabva kutora mari paATM kuisa mari vachiona kudai hakuna munhu anoda kunosvika pane banga nefuti hakuna vanhu vakangomira kure kudai kutotiza instead kuti abatsire mukadzi uyu akatorerwa mari yese yangatora paATM awedzera mari atora angatora 25,000 here vakamutorera yese vakatoyatsofamba vakatonopinda mota mavo vakarova pasi hakuna akadzingirira thank you Charlie hakuna akadzingirira anti muri kunzwa tora card rako use iCard grab your card with a tissue isa card rako up kana wapinda wabudisa card rako oswipe wabudisa card rako swipe wotsira anti muri kunzwa musaflashe mari mutauni musafambe nehandbag anzi vakushinyanga mazamu vakutoziva tosapa masi mazamu tendai card kana akatora akatora card iroro anodii naro pasina mari ndo yakatoipa musaise mari pasi mazamu tora ifamba ine makadhi musafambe nemahandbag phone yako iri expensive please siya phone kumba in fact siya phone kumba usafambe nefone inda usina phone usafambe nefone vauziva nekumba kuti ndichakufonerai vachakuona wadzoka usafambe nefone iko zvino you don't need a phone because vari kudzitora phone idzi
Anomona. Ukona wakutora card. Vazhinji venyu. Pin ye phone. Iri mphone yako. Ye card iri mphone. Anokutora card votora phone zvatopera. Anokutora card ne phone zvatopera. Anti muri kunzwa. Hanzi masaluni vadzwa kupindurwa kuno. Anti muri kuona. Saka please siyai mafoni kumba. Zvorwadza tobirwe phone iPhone 15 guys. Kadhi raipa ezora ite kadhi riri nani siu pane kubigwa keshisha bwana. Because kadhi chero pakati chade unotora mari ne limit. Rine limit sha. Pamwe limit yako inenge iri kana unosvika utora 3000 uti limit yakwana. Zviri nani? Pane kuti watora 25000 kesho utoba kadhi rine limit iri kasvika limit rinoramba kutora mari. Hanzi umwe kuzimba kukepera kuti abayiwa nemandi akatofa. Anditi mazviona. Hanzi mamwe anoramba kutepa inzwa ruvimbo. Mamwe anotepa but ano requesta password, pin. Unotepa but rino requesta pin. Mashoma singa request pin. Unotepa but rinenge rine pin. Rino soda pin. Kadi rine limit. Saka zinani kubigwa 3000 kana kubigwa 5000. Pane kubigwa 30000. Hanzi pa ATM pacho na make sure you press yes. Ukaenda pa ATM before waisa card rako press cancel. Andi muri kunzwa press cancel. Iko zvino zviri best kana muda kutora mari guys. Andichika entragai ma ATM ari pa magarage. Nokuti it's difficult to temper around ne ATM iri pa garage. Andimona because panenge pane makamera. Panenge pane vanhu vemagarage vanenge vachifamba pa movements pa magarage. Tsvagai iwayo. Andimona tsvagai iwayo. Musaenda kumabhengi aya mabhengi ari mutana naye kuti tovakushanda nema security guard aya. Inoto temper around with. Andimona vanoita temper around nema ATM. Enda pa ATM epa garage. Unotora mari yako ipapo. Anti muri kunzwa. Hanzi vari kupinda machechi ndati December akaipa kani. Ndatini vakandita zvivindi vanomurasenbeki chokwadi kundivhurira mumota kuda kuti ndiite ngozi December ino. Pane zvinhu zvandakakudza ndakudza ngati pane zvinhu zvadatoitika wani pa last week apa ndakudza iwani kuti pane zvinhu zvaifanga kuitika zvakaipa semwari vakaramba. Kundivhurira takatogwira na handbag yangu ndiri mumota mai mwana. Saka vanhu vanopinda mumota vachiuraya vanhu vamwari vachida mari yemupiro nemataipi. Saka munoti chii chavangaita vana. They can go to any extent guys. They can go to any extent. Antimanzwa. Saka please team SA urongekai. Zvokuoneregwa makabata mabhona sei vari mutozviziva. Zvokuoneregwa muchiflasha mari chimira tipinde muchidi munoteerwa. Zvikuru sei maZimbabweans we are easy to be picked because vanotoona kuti uyu muzimba. Because vamwe vari kuba mazimba vanotoziva kuti uyu muzimba munoteerwa kubva nemi kwa Mr Price kwamunotengera vana hembe mobuda moti muakamenzi vanenge vanemi mobva moti kunodlati kana mune mabhona sinoda kunodla kuna nanandosi. Zviri mutaundi mobva mena nanandosi kunodlaka kana kuti mobuda nanandosi moenda kumende kupi kwamunomanyira kunodla mutaundi moenda kunandosi KFC Pedros KFC Nandosi Chicken Licken Duari Central Hometown Dibonias Pizza Steers McDonald's Steers Musa muchioneregwa pa muchinobudisa mari muchidla vanenge vanemi pasaidi munenge muchifambiwa nemi pamunongonodai bis attack. Saka please be careful kana muchinda navana iko zvino anditika itai yamunoita mari dzenyu moronga zvakanaka nakakadhi riya yamakaronga mari yechikafu iya anditika kana mamunekeshenyu yechikafu kana 1000 renyu rechikafu anditika vigai 1000 renyu kana pechikafu kana vekuZimbabwe imamunyarimi ipfekai tushoti mukati umu moisa mari mukati metushoti tine homwe tuya moisa mari mukati kuspace spare iri kumo haisi right in town mutaundi ndo muri kuitika mashiripiti mutaundi kana muchigona kuavoida town guys avoidai town endai kumamoko mutaundi muri kuitika mashiripiti kumo kuri nani kune vanhu vakadeploya vakazara panze vanenge vachinza tarise mota dzevanhu nengu saka it's very rare kuti uzobigwa kana muchigona kuavoida town mutaundi avoidai town endai kumamoko
Hungry lion yemafuta Hungry lion. Avoid high town kana zvichigona tora uchipinda mutown tora taxi nevana vako kana kuti Uber uinde kumo inoenda shopping kumo kana chiti mo vari muRustenburg musaenda paRustenburg mo. Rustenburg mall yenyu yakakufanana netown nokuti mazaruro ainenge akaita everyday ka mutoita kuti munenge muchitei muri kumbotengei chisingaperi. Endai kuota for moko. Endai kuota for moko. Motenga ikoko. Because kuitika zvinhu zvakawanda mutown umu. Denda ndine nguva ndambonoswera mu mutown nhasi nchikutaridzai nhasi munoonerera ini. Ko vari kubigwa masikati kakwete manheru. Zvinondohla kuti mene ndotozotorerwa foni yacho nebanga. Hanimaona. Masikati machena ndo pari kutogwa mafoni nemaindibeka. Masikati machena 1 o'clock 12 o'clock. Ende vanhu vachitoona vatotaka kukombiwa kudai. Vane kuti vabatsira vanotisa. Mapurisa hauyi mapurisa anozouya kana vanhu vatotiza vatoenda kudhara. Vanenge vakushanda nemba fights. Kuma fish and chips ikoko. Saka be very careful guys. Apa magrocery ari kubiwa, handi muri kutenga magrocery yenye Christmas. Ari kubiwa sei? Idzinyongoro chai. Kungodai grocery ancharivoni. Grocery rangu ancharivoni rangarira apa. Ndasiya ndagadzika pa kumbosiya chino apa kudai. Paunongoda uchidai so mapabheka indi. Vari kutora. Chikafu chenje grocery handizoti mungaita sei guys. But nangoti ndikupe maedzi apa zvinhu zviri kuitika mutown. Maedzi apa chaiwo. Ari kuitika mutown. Muri kuitika zvinogara zvakadai. Katown kedu kadiki kuri kaRustenburg. Chiimagine yakona na Joburg, Pretoria, Cape Town kuti kuri kuitwa sei. Katown kedu kadiki isu. But chiimagine kumatana maombe kuti muri kuita sei. Mutori pa time, pa tight shape. Pa tight shape ndo pamutoni. Saka be careful asikana chirega indi playground inde. Pana mai vandishauya navo pa live ava vandipa appointment ya 6 vari ku training yavo basa vanopedza late. Mai ava vari kugwa nemwana. Saka tichauya navo pa live kuma 6 vari kurwa nemwana. Yatove fight yekutoti yava honde kuti mwana pazasvika anogona kuraya mai. Saka vangoti varikuda kuite public knowledge in case anything chazoitika. Vari kugwa nemwana zvekutodaro mukomana mwana asvika pakutotengesa maproperties amai kuti waicheka zvechisimba. Achitengesa maproperties amai kuti mungandidi chekuita hapana. Saka nyaya yacho yasvika pakaipa. Saka vati vanochesa kumasichaya navo kuma 6 ikoko. Then uyu ari muhospital ndiona chichaya naye masikati. Zvino zvaati ari muhospital chirega tigona tinobuda nguvai muzowai yemasikati ichi. Hanzi vanenge vachiona fesi yakafara semunhu ane mari yeusavi. Kunozati mazimba anetsi kuona ireyo. Kuzongoti si vatsvuku ndisi tinozongova confuser stereki. But kazhinji kacho mazimba vanotomabata plus dressing anenge dressing yemazimba inobatisa. Dressing yemazimba zvino inobatisa. Panguva dzakadai zviri best kuti vachipfeka mupfeka sema-South Africans upinde mutown. Pfeka tight iyoyo usaka topu kadiki usika wakapfeka tight. Usapfeka zitopu rakati mbara kuti mazimba anoda kupfeka zitopu rakavhara magaro. Si achitopu chicho magaro asare pazvochinda ndozvoita vanhu vemuno. Pfeka tushoti toto. Kuva confused nokuti as long as makapfeka majini skirt enyaya chete namateki namasokisi munotogwa munobatwa nkunzi. Munobatwa nkunzi. Because zimba rosika vanopfeka skinny jean neteki ndo dressing yemazimba. Jean skirt mateki namasokisi ndo dressing yezhinjinorwa nemazimba. Kana mamwe madress aya mamwe madress anongopfekwa kudai so kunotori nesandro tosika mati sandro iri ndere kumazimba. Masandro mamwe aya kutosika kuti sandro ndere kumazimba. Ani maona chimbotirai kupfeka sizvoita vanhu vemuno muinter town. Mbotirai kupfeka zvita vanhu vemuno. Even hairstyle chako chako magodi anotibatisa vanhu vemuno kashoma kuita magodi. Havaruki magodi vanhu vemuno. Saka godi isusu rinotibatisa. Ani maona zimba rinoda makeup anyway. Zimba rinoda makeup. Pese parinofamba makeup vanhu vemuno vanoita makeup but not every time. Only pa occasions. Havaite makeup every day. Zimba chero chinda mutana ndicho makeup kuti atogadzira tsiye atogadzira chichi atodi zimba rinoda makeup. Saka inekupisa wakuri kuita ukatoonekwa nemakeup kuti sikama kuti for na chete. Nokuti inekupisa kuti makeup kwadai kune chipisa kasweta kakwadai make my foundation yanotosara. Saka imbomira zvekuita makeup. Kana kuchipisa kumira zvekuita makeup. Andichika kufamba uchidedzera mutaundi zvodosika mumatsipana adedzera. Vanhu chara vakapora kudai
tisu tine noise unoteregwa kana uchitaura pafoni wega tozati vamwe tine mavhoisi ari pamusoro kana wapinda mutauro nezviri kuitika iko zvino try kungodai ndichakufonera kana usadaira foni yacho uzodichina makosi kana wakumba usadaira foni mazimba nemachangana anozika machangana anoda maearring akarembera kudai nezvisambia saka just be careful pakufamba apa ingova careful asikana ndinga ndakupaiwo tip famba tiri chigurupu handizosiya hangu zvekufamba ari zvigurupu handizosivi tivanofamba here vari chigurupu asi unotovawa nekudedzera mushopu mukapinda mushopu unotowa uchinzi uya kuni ndazviona uya panapa yotiona kuti mushopu unotonyatsa kuvanzwa kuti musha kwedu saka be very careful kana ukapfeka chisleeveless top kurupi saka uchipinda mutauni make sure kuti wakagera hapwa nokuti vanhu vemuno vari smart guys hatidi kusora chinyeperana usmart kwete ukusmart wokuti tine usmart wokugeragera nekudididi aiwa vari smart vanhu vemuno mavade chinhu chinonzi hapwa choya muhapwa havadi choya muhapwa ani muri kunzwa vatori zvekugona kutenga zvimaroloni tushaving cream tichi haiwa izvo ndo zvavo saka ukanodai ukaonekwa une chipundu cheblack chisango kutonzi Zimbabwe kana kuti Malawi kana kuti Mozambique unotargetwa saka gerai kana muna vafambi nepfudzi muhapwa gerai kana uchiri kupisa saka obviously ningo wakapfeka ka sleeveless chero kasumudza kudai munoonekwa kuti makachena hamuna vantesa mbavha isisa zvisina nebasa zvidiki ndozvinhu zvavanotarisa zvinhu zvidiki ndozvavanotarisa vanhu iyo vambavha iyo amon zvinhu zvidiki ini ndakakudhara ndakabobatwa neearring pamini but iya itori home office yakatondibata kudhara handiti takati takatanga zimbabwe zvekubora chisa zvivanikikiri vanhu munongotsara nestaira iyoyoka ndatobogwa zvavo ndakatobogwa tofamba sazi earring ndakangonzi ndobva ndobva chika kechitu ndobva nditi kujobhek ndobva ti woza la ndikati mina akati woza ndobva ndaenda ndobva ati ubuyapi ndikati ndibuya eKZN ndimateziwaendesa chizulu handaiitombogona chizulu chakazobuda aminotise ndaimbonyatsochigona cheke ndikati chizulu zvikanzi wena sisi unganchela manga upuma pi wena ndikati ndipuma kona eKZN zvikanzi wena ungadlani nami wena upuma pi wena ngiyakubuza for the last time animona ndikabva ndati zvikanzi okay awufuni kukhuluma ndicela ukuthi sikhambe padhuze ndipapakisiyeni andipha nepolice station ndipapakisiyeni ndobva ndaita zvangu zvezvinharunharu ndobva ndati handei ndobva ndatofamba ndikatoenda kupolice station wena kusvika police station zvikanzi nangu mukwerekwere womuzimbabwe ndicela kuti nimuvhalele ndinambobvunzana kuti ndakangomborambira asvachiti nangu muzimbabwe mukwerekwere ndicela kuti nimuvhalele ndakutozipinda kumasales ndipo ndakati hai bhuti ndicela kuti chikuluni zvikanzi hai ndakupa chance kudhara kuti unobvepi titaurekera ndobva ndati azouya andinoda mari zvikanzi chiburitsa mari undipe mari uende ndobva ndaburitsa mari ndikamupa ndati ndibva kuzimbabwe zvikanzi ndakona ndibva kuzimbabwe kudhara ndikati wandiona nei zvikanzi nomuna havaboori mino zvikanzi vanhu vari kuuya vakaboora stela mino ichiona mabhazi mundo kuzimbabwe vanhu munasati vakuboora mino idzi ndipo ndikati ndikati ndichibvapo ndobva ndatobisa chiearring chiya bva ndatochirachira kumai mwana ndikutovhara kwakaita buri rangu arimona ndotone buri rapa ranga rakatobukwa iyo pamino hombe iyoyi ndine buri ranga rapa ndakabva ndatodi ndakabva ndatobvisa earring riya kutoti buri riya ritovhara ndabatwa neburi chairo neearring chairo saka vanozviziva kudhara vaimbokubvunza BCG voti tione ukaramba uchitanharo kuti ndimuno muno konzi tione nhova wotonzi tione nhova iyi because nhova yevanhu vemuno inoita chepakati yoita chekumasaidi kudai isusu tinongori ne1 saka vanozviziva animon saka just be look smart kana uchiinda mutaunhu kunosulasula uchifamba nevana vako uchita yakuita chita smart chanditika kuti tikwanise kuenda asi musafambe nemafoni please siyai mafoni kumba